Hey people, how are you? Hey. Say guys, Moribo here. How was your day? How was your Tuesday? Kuri say kwamori girls. Moribo here. Katuone. My Miss Wishi say CM. Eh, Pelusitole, wish hits. And kana shamwari tichine mapawns hakuna munhu akashata ndinoziva here wish hits. Hakuna munhu wakashata zvikwanisiro chete kana zvapera iwe unodzokera kuback to sender. Lichen manjenjenje zviri sei junior chitomba chinaka tracy ndiri kudhara picture mwanyana manjeya bongani tome molini mukumbiri bongani irene chippers chipo magaya Bernard netsiamwa nancy servan Bernard netsiamwa wandisiwa I miss you too handisiri kunyazoziva kuti ndeupi wacho B Lorraine Chi Ayanda Mashingaidze. Do you know Hilda Mashingaidze? Ndakamboita muprefect wavo ari form 1 ndanda form 3 Hilda cute girl urapeleng buti kupe chiedza nyakatsawa chichi mhlanga Caroline Mashingaidze. Oh, unoziva Hilda Mashingaidze here veduwe Hilda Mashingaidze anondisapota asingamboiti Petronella or Hilda Mashingaidze. Very nice person. Levinia Chimanda, Hilda Mpacha, Hilda Mashingaidze, dhedhi vake vaiva ticha pabiriri mwake vari nesi. Iye angari student yangu anditazoti akapedzera form 4 ikokwera handichazozivi ipapo vanokuza kuti aiva student yangu iye ari form 1 ndiri prefect wavo. Chiedza nyau nyakatawa munondotsvaka kazhinji kacho ndiri rubatsiro rudairo mutsotso rudairo mutsotso ndaimufarira. It was very nice. Ari kuuk ambomuoneone pafacebook but rudairo mutsotso was very nice. Ndakachita madhirama narudairo mutsotso ndakatombotora story yake yekuti she was very nice. Kuti nditange kupfeka t-shirt yakabva abroad it was because of rudairo mutsotso. Sorry, akazotsamura so rake but rudairo mutsotso was very nice guys. I don't want to lie to you. There's a lady ainzi rudairo mutsotso ndaiva futi dom prefect wavo I think ngwari vese vanga vazotanga ndanda form 4 iwo ari maform 3. Very nice ainzi rudairo mutsotso. Grace mudzvamuse vimbai godzi chenjerai Ignatius ngwarati ndosenda izvozvi mirani uchi chidhura changu chiri kunetsa ichichi pane chipepa chandinoda kufila apa saka chidhura chacho chomboonekerwa ka zvombochibata chidhura icho chichi zvakaoma hazvo. Beauty chikudo edwin mongonyo tafadzwa chidazi seriously you guys how can you miss me as I always do my live streams pano every day mamuri ipi guys. Clive Musendeki Judith Mutapire Pelagia Sarudzai Mkonde iwe wish hitsika. If I tell you this unofunga ndokunyeba I think I last applied makeup last year. I don't even remember kuti muna June July here up to now asana tombokwanisa kuzora makeup guys kana eyebrow chairo but maybe soon ndofana kutanga kuitawo ma-eyebrows amana vedwe. But there's something I noticed every time pandotanga kuti ndauta chakatika there's always something chinobva changopopa up kuti this has to be done. This
Guys, it's not easy. Then pane pango futi pandakatozodzidza something. This is something I just learned. Ndichizoona vamwe vanhu. Unfortunately, I can't say kuti who and who. But ukaona munhu mutown sometimes unogona kuona munhu achidrive achiskoro. Svikai kumba kwavo kana kuti manzi mainvert kumba kwavo kuya unoona nanje dambudziko nderekuti shema wenyu haazivi matype emota. Chandoziva ndechekuti anenge ari mikwimba yemota, guys, mikwimba ine yakapakwa kudzimba dzevanhu. You'll be like, what? Are these the same people ndinoona nezvimota zvinenge zvitange zvigwenjere? Guys, imota dzebasa. Manzwa, imota dzebasa. Mota iyoyo inoita kunge ichaguma pasi zengi. Ape inenge iri mota yebasa manheru aenda kuko kana pamwe kune mafunctions kuda ndo panofamba nemavhuzha avo aya vachigara kunhu kunenge kukanaka. You will sit down. Ndakadzidza something and I'm still learning kuti saka apa pauchiona munhu unogona kutomushora muzvira kuti naye ungafamba nezidemherero izodemhere business memwana. Ndo pandakadzidza kuti never judge anyone in this world. Zvokubada mungaseka ingaba ndotorevesa zvikwadi kudai ndikati unoziva pandakatanga ndakadzidza thingi 5 different scenarios. Munhu yanga asingambotaura kuti chii kuti ndine mazijagwa angu ari kokoko. No, munhu waingoita business rake. Pakasvika kumba kwavo, guys, makaona kuti unosvava waenda kuvanhu vavo kana kuti wazonge wakuti vari kunosiya dzebasa vakupinda chaimo mune dzidzidzi. Guys, ndakati Jehovah, I tap into this anointing. Munhu anga achishanda, guys, munhu unonga akapfeka nachihovha kuti chii chakabvaruka achiita basa pamwe ari kusimudza simbi panguva iyi time akudzokera mumba kwake paweekend ane family yake ndonenge achishandisa timota idzodzo. But kana dzidze basa ndakadzidza chunhu kuti no, never judge never judge anyone in this country, in your life, let me say in my life. Ndakadzidza kuti I will never judge anyone. Nyangwe munhu ane chimota chiri kufamba chiti kwenjere, me, I will never do that. Never. Murani medu chaimo mune mumwe futi mufeso ane chimota. Mukachiona chimota ichocho chine chakatakurwa nemapuranga kana kuti chii, unogona kutomushora because ane chimota chimota ichocho. But pamba papa same person here ane rimwe zimota ziguru hamuri rinonzi chii zimota rochita kunga chaenda mudenga. Ini ndinomboti ndikavatasa kufamba nemota iyoyo ndichakafunga kurika kudubuka rakaenda mudenga kunge mazimota aya muwaza anonzi mazimota ekeya aya kana kuti mazimota ema-NGO anenge akaenda mudenga, mazivhiri akaseparata nebhodhi kudai, dhoo rimwe racho rechitura anofamba narero. Haumbomufungire apa manje during the day anenge achifamba nechitukutuku chinoita senge chichakwenga pasi memwana. Ndakati ndoda kutiwo business rakadai iri Mwari, kana ndikaona business ndoti ndinorishanda business ini munhu usvodi unorava pasi vanhu ukasteka unositeka but wochinonga mari chete, tola mari mustreet umu. Kuita futi vamwe vari kugrenora ukoko ndinofamba kachida kumboona kuti vanhu vanyatsoita nezvei mumastreets umu, because kunoku chimwe chandakanotisa ndechekuti munhu kana wabva abroad, that abroad thing chinomboramba chichilinga mupfungwa mako, charamba chichilinga. I thank God kuti pandakadzoka this time ndaizviita kudhara zvokuti I want people to feel me. Ndakabva abroad, ndakakwira ndege, you guys hamuna kumboiclimba. Amuna, you don't even know kuti airport yakaita sei. Ndaizviita kudhara izvozvo ndine upfungwa zvokupwere iko zvino. Guys, pandakadzoka I knew kuti ini ndiri kudzokera kumba, and ndaiziva kuti pandiri kudzokera kumba I should be a hustler. It's unfortunate kuti hatisanyatsa kuona kuti ripi raini chairo, but ndinosavheya manje. Ndinogona kuita zuva rese ndichitendera ndikaenda uku. So far so good. Zvandinotisa ndechekuti unoona kana kuti rori, mumwe munhu anogona kutenga rori yatongohedza apo kune vamwe vamwewo zvavo, kana uda kuzodzoka kunoda kuslaya, then you will be like, I always get these messages, guys, from people vanoti, Sharon,
Why did you go back to Zimbabwe? Things are hard in Zimbabwe. So how are you surviving? Hey, ungadzokera Zimbabwe. How long are you intending to stay in Zimbabwe? Hey, are you gonna survive? I'm like, what? These people, do they know kuti kune vamwe vanhu vari kuhasela? Ai, hey. Kune kumwe futi dzimba ndiri kuzipinda noti dzemashema renzi kana kuti no. Zvanguwo ini zvandotoitawo besides zveshema TV izvi. Zvokuti ndinodzidza guys. That person anenge achitengesa kana kuti hazvemagroceries pamwana wake achimudza kuti aumisa kuriverton unoti chi asari kutengesa kana kuti cobra kana kuti ati mwana wangu ndikumisa kuriverton the other one ari kutodzidza kana kuti kubeverage kuma-private schools another one akudzidza futi kune imwe private school apa fortuna yakapaka vamwe futi vamwe netestimony andinogara ndichifunga kuti jehovha musiki wedenga akanaka fortuna vakapaka fortuna vachitengesa guys. But now here is the thing, because vanhu vanenge vachiexpecta kuti iwewo you came back from abroad, so there is a standard yaukutanga kuti sei unofanira kurarama nayo. Now ini ndikada kuitedza indakagara pasi ndikati indikada kutedza kuti ndakabhuruka nemapabhiro zvikazvo zvikwandofane zhara unotofane zhara ndezvo haumbotoregi futi kufane zhara yachoni because ne uchisvoda vanhu ka ndakanakira nazvodika anamba kuzana ndakavata pakoridho ini ndakavatira line ndikati handibvi pano ini ndikamuvata mukoridho ndikasevwa ndikaenda musi uyu no ndakamukira wani kati meno ikokoko now ndakuda kumboona kuti nderipi business but there's something I noticed futi kune mabrothers avo that thing chekuti no our sister akamboenda unoti abroad ka think maybe vanogona kuti mungazoita business irori rakaita seririri and I sell tomatoes in guys ndinomatengesa ende ndichiona profit futi because handisvodi ende futi ndakatoona futi mumwe tactic unongotsvaga kuti munhu wotongoti dezi ramatomatoes munhu achitenga wotopedza business wadzokera mumba I cannot sleep the whole day ka ndongogarira zviri kuti anzi ndakabva abroad chindiudzai nemi ndikasafa nezhara ndingasafa nezhara here guys ugoda unohodha kana kuti mabraids kana chi ndino mahodha sei bhodhi rakavhagwa kuna nendege unenge wakucalculata kuti ukaflya nendege kuna nekudzoka maybe that's 240 macovid test maybe that's 60 kumbango chanoita overnight ikoko kokuzomatenga profit yakudzoka imari iri kudzoka imari inini ndikungotaura like zvandofunga inini guys not zvinofunga nemunhu wese ndizvo zvandofunga inini and then I'm always thinking something every day and then I'm that kind of a person kuti ndikangochifunga ndotochiita I don't care kuti uchati chii kana kuti chii pamberi apo but I got to learn a lot of things nevanhu vane mabusiness a lot zvakafanira vane fortuna ka vane fortuna ukavaona vachifamba nefortuna haufungi kuti vanotengesa magrosari but vane fortuna hautombofunga kuti dzimwe nguva during the day vanenge vaita zvemakombi hauzvifunge mina nini ndoda kuti hasila aita handikati chisinguru zvazvinyatsi kuita ndoda kuita chimutsikombi chine zvinhu zvacho guys nekuhasela guys nini ndoda kutoita ndoda level rero kuti unozana ukanyatsokuona kuti chinhu chinohasela ichi ndo randiri kuda iroro chairo ndesingadi kuhasela nechinhu one zvakasiyana ndozvandida kuita kati iyo ndo level randiri kuda irorero I can do anything except rekunopinda mubhawa ndichitengesa nyama chete iroro I cannot do that but as long chelete ichiuya ka I'm telling you vakuzoekera I'm sure ndakati ndakamboti kuna washino ndakaita ma-echoes the flock kuti ma-echoes ndakati ndikuzigizi ndakati kuna washi umwe muzi washi ndakagara kuti ma-echoes the floor chimbobudai mubude chimbobudai mudzoke futi ndaidewo so guys ndaitaura nawashi mandati kuna washi pawashi unoziva kuti tinogona kutenga matomatoes tomaisa kumashure kwemota uko tofamba mastreet tichitengesa this was marimwe zuru nditaura senyaya because I was thinking kuti I should have something chinondiunzira mari though ndine salary yangu ka definitely ndinotambira nezvandinoita zvakasiyana but I feel like no ka ina handifanirwi kupamba salary yangu every day ndichiitika kuti mavhiri emota
ndinofanira kutanga something huku dzangu dziripo, but it might take long because izvozvo ndine story time nestory time futi ka yechirungu cheuku inenika mwari handikura nhema. Maybe I should just be a hustler in life because ndinombodhira nevanhu ivava vanoita zvekuvharavhara. Ndatenge ndapedza iyi ndozokudza yechirungu zvandakaita zuro chaiche kusora zuro ndati nda kuti tinohodha matomatoes. Tamahodha matomatoes ka iwewe ndoziva kuti unogona kunyara kumatengesa like location inwei inana basa nazvo kuti munhu ataura kuti I don't care chandoda imari yavo vanhu vavo. And hatizoendi futi kusaidi kwandoziva kuti ukukuka kune maybe vanhu vanongo kunzwirawo shuga tochinja location toenda kana kuti kune umwe wasikakuziye iwewe inana basa nazvo nyange munhu akandiziva chandiri kuda shamwari kutsvaga mari paharare ndo mararamiro anoita vanhu. Vanhu vese vakati domasitere ndikati domasitere zvikanzi domasi harina kadhati domasi harina kadhati gezi mukuzere kuti kutogarira mari ikoko kutogarira mari gezi ndakatanga kuona ndichitengesa madomasi kumashure kwebhuti emota so kanza kuti dhara ndakatsvaka kadhishi kangu vachanga kufunga kuti sikana ndotengesa madomasi ano mahodha kupi ndini uyu ndeifunga izvi tona mahodha kupi vanotengesa madomasi. Ini ndotoda kana kuti 3 different places dzofanira kundipa income per day. Domasi rikaseko ndikati aiwozve ndowangagoseka domasi ndonofanira kunge uchitopimbira vanhu ndonofanira kunge uchipimira vanhu tengesa tichienda but domasi rikaende ndoziva kuti vachamupinda chete kana ndada zvangu vachamupinda asi ndangoda chete ndo imwe iyoyoyo saka yeah. Guys, ndinoda kutsvaga mari guys, handidi zvokuti ndofanira kuwekera hanzi harinakadhati guys. Imagine every day unofanira kunge uchita sei. I'm not saying kuti mari hapana iripo, but there's a thing yekuti unoziva kuti every time pfungwa dzako dzakungofunga uri business minded ndo zvandiri izvozvo izvo. I was like, you know what, nematips angu futi ndinogona kutoreza mari yemafuel, mari dzimwe unnecessary handibati salary yangu because salary yangu inofanira kubreathawo irimo ichingowedzera irimo yakagara kuona manje ndo zvandiri kuda izvozvo. But vanhu vacho vanonyara ndaitengesa mukaka guys, saka inini I can do it. Ndikambofunga kuti maybe inhau yekuti nagona kufunga kuti munhu akakwira ndege akadzoka onzotengesa domasi kana kuti azichi munhu akaita masters otengesa domasi aindotengesa ine ndigoita mari naro guys. But yo aya ndimanje njichina the flower yapo yesu chazozviona. Hey people, I didn't know. Ndichatozokudza guys chimbomire kudera ndichatozokudza maybe one day ndakuita story time yekuti this is how I bought my second car nedomasi. Ini ndiri kuzvitei nditokuudzai kudai ndachitotaura nekazini yangu ndangofunga ndafuma ndakazvifunga guys. Ndakaitaura mari mwezo nyaya ikai bayadismisswa vanhu vandiseka vandati bhobha ndanyarara bandati guys ingotenga mota yangu ngoti nenda kutaura nisina kana chunhu ndikati nonyepa ndatanga kutaura nekazini yangu ndati kazi madomasi anotengwa kupi ndati madomasi anohodha kupi zvikanzi ndati but pane munhu akandidza kuti kudomboshava kunotengeswa matomatoes. Saka toenda kuenda nguva ikoko kutengesa kazini wangu panje anoziva kuti ndofarira kutsvaga mari zvikanzi unowa kutoenda by 6 am unofanira nguva ikoko. Ndikati kupi hakuna here mafarms like mafarms ekuti ndinoenda ikoko ndinotora madomasi ndodzoka nawo ndotanga kutengesa. Ndini the floor zviri sei? Zviri sei shero? Ndiri boy hamakunzwika manje. Mina zvazvaitika ndekwako kwanga kutema eko. Taurai tinzwa. Anyway, ndada kukubatsira pakuti zvaunoti kuti munhu anenge achidhiraivha kamota kuzoona zibango raanaro. Maonero angu andoziva isusu maZimbabweans things, how things have changed. Ndeyekuti one, this is a reference to time ndakakura inini, right? So, but definitely things have changed. Yeah, but it's a common thing in Africa. We associate having a car and being wealthy.
And that's one. Then two, vanhu Zimbabwe for the past maybe 10 years, because vakangotanga kuita economy mayazipaipai, ndo pakatanga vanhu vekuzimbabwe vakatanga kutenga anonzi small engine, which is tumushikashika twacho. When we say small engine, I think wakuziva zveengine manje, meaning kuti kadiki akanyanya kudya fuel. So most vanhu vari Zimbabwe vakaforcerwa to get to smaller cars nenyaya yekudhura kwefuel nekunetsa kwefuel. Saka you don't want a car inokudya fuel which is a business. Saka unotamba nemedzi dzako pavo zvakanaka. Hanzi flow kuti vanhu vekuzimbabwe kodakamboramba ndiri muzimbabwe nerakomana. It's a reference to our country. Kana chiti vanhu vekuzimbabwe, it's a reference to Zimbabwe. Saka ndopapa nenyaya kuti people vakatanga like anonzi DD haasi kushoora kuti maZimbabweans no chingogeta the sense yekuti ndini ndatanga nestory time yekuti like uchinzi wakaita masters wakambokwira ndege ukadzoka zimu, the fact yekuti wakadzoka zimu someone might not understand the fact yekuti azokona kuchengesa tomatoes, they will feel like we are not a failure, they will feel like oh my god this person ari kutambudzika ende vanobva ndiona kana kuti nechigwegwereje chemota. That thing chete inini ndaimbozviita ndichiona kuti vatambura ndichiona kana kuti chigwenjere, but ndo zvandikuti I learned something this month and last month ndichiona vanhu vane mafortuna guys, but that person varikuita zvekutengesa asi vakatenga fortuna, vakatenga mastands vakavaka vana vakupinda private schools. That's what I'm talking about. So now the floor akungotsigira but ari kupa reference yezera ravo iro zera rafloor that the floor rakasiyana nerangu, so vari kupa reference yekudhara neizvozvizvi. Saka maybe asati asvika papoint yake yekuti now akuzotaura achiadresa yangu the floor munhu mukuru haasi hake mwana mudoko angatonzi anosvora. Continue. Yeah, saka because nekuchinja kwaita economy yeZimbabwe, especially paita nyaya dzemacrisis efuel and stuff, it's pointless kuti uri kudrive 3 liter uri kuspenda 5 hours uri mufuel, then ne10 liter mota yako hakuna kwainosvika. And kana uneka 1.2 kako kana ka 1 liter kako ne10 liters kanotofamba kutosvika mheno andovamani. So no kunzwisa vanhu right now, the current people vari kuZimbabwe vakunzwisisa kuti a smaller engine I can use less fuel as compared to a bigger engine zvichitofamba. Yes. So that's why you find kuti zvacho iwo ukona kunhu chimota chinofamba chakadiko zvosvika kugironzo manetsombe, meaning kuti akuziva economics using fuel size engine and how to make money using less my expenses. Then iri kumba kuti ndiye kusparkwa nayo waibata. Then here the same thing mentality yekuti people it's generally everywhere in Africa kuti tineka assumption kuti munhu akabva abroad should come and start something big, but tisina kuenda kure. Not everyone is meant to be a business person. That's one. Two, most people in Zimbabwe, they are forced to be entrepreneurs because of the economic situation. If it wasn't that, half of the people, or maybe 90% of the people wanting to talk mabasa. But current situation in Zimbabwe is a survival mode. You have to think outside the box. Yes. You have to generate your own income. You generate your own income. Ndirikunzwa ka feedback atleast kari kwauri kari kunani. Chibodo mudzoke kuti muri kubreaka. Ndiri kubreaka, okay. Muri kubreaka tsatomboite. All right, okay, cool. Let me break. Mudzoke mupeze nyaya yenyu. Mina tione manjenjenje vakamuta. So
pamwe unozojajwa kana chi, but ndagara pasi ka I feel like mota inotoita semunhu unoda kurya every day. Zvina kundiitira zvakanaka kuti why should I spend most of my salary ichienda kupi kuchunhu chinofamba nemavhiri, as much as ine convenience what yes inotenda, but fuel unoda kudira fuel. Vhiri rinogona kungobayiwa nemunzwa roponja roitawo kana kuti iyoyo taya panja yacho iyoyo zvese it's on you, unogona kudhumirwa it's on you. Saka inini ndakagara pasi vanhu vanoti for the past 2 months ka inini salary yangu ka iri kuitwa strand nekuda kwemavhiri 4 aya. Chunhu ichi chinofamba nemavhiri 4 chiri kurya mari yangu guys yesalary yandiri kushanda. Saka ndichaoni manje kuti chii chandinonyatsa kuita nemari yangu yandiri kushanda, because most of the time ukavhura kuti vhiri inoita mari that's $50. I'm like what, $50 zechivhiri chinongotendera kuti uri kudaiwo so. Saka izvezvo ka ndoba ndakagara pasi ndikati no, inini salary yangu haifaniri kujurudzwa like that. Tobva ipapo ndingati magetsi adhuri, but chinhu chakanyanya pashungiro kuti I should start maybe something different futi chekuti inini handifaniri kunge ndichijurudza salary yangu guys ka zvinongogwadza kuti unogona kupedza month uchitongofidha uchifidha chinhu ichocho uchingochifidha. Hanina zvinondiitira zvakanaka ini. Ndakati ndiri kuda kutotanga, ndoba ndakatanga kufunga kuti which business should I do. Ndakambofunga yekuti yemabread, but there's a way I was supposed to do that. Inini ndanchiziva ndichaita sei. Vanhu vafunga kuti alright ukanzi marana achoni apo kuti uone munhu anonzi rana wachoni kuda uchatozivi. Ndopaipa ndakamboona vanhu kumavhi11 onzi wakavhara nhingi woenda kumarana, umwe wacho anoziva kutotengesa nemarana uya haadi kukudza mukoto wacho. I'm like, you know what, iri kana yaramba guys, I should not beg people kuti ndiite rana. No, I can't do that. Why network ikumbonetsa? So yeah, ndikaona but guys ndikangona kuti madhudhu ekumba kwedu ari kunyara nazvo ka ini ndinongomuka mumwe musi ndakafuma ndofona kuna driver kuti ndoperekedzawo kune hodha, ndototsvaga like mafesi aya anenge ari wefodya aya mahwindo aya unomubhadhira obviously, ndotidedzera matomatoes ndapedza tonga kuti kutsvaga mari yemaekera. Handikamboti salary yangu wedu we2 months salary ringoenda kumavhiri neyekera. I can't do that. Zviri kundigwadza ina handibodi kurana nema. It's so painful to me. I feel like I'm working for one thing. Unotokona kana kutenga piro piro inodawo so unokona kuitenga nokuda kuti chi chinhu chii chingodhima ende inodhimanda zvinondibhoweni kwarati ndebishama zwadi zviri sei? hapana wadi yako ndiri boy nameneyo ndiri kwautaura nyaya yebusiness apo kuti zvikumeka sense. Zvimeka sense ka? Ya zvikumeka sense. Tutokopa baba manotsi kuti uyu taurei. Taurei. Questionantes. Hello, is there anyone there? Manje nyunje. Ndipeko. Wadzima shero ka. Handina aenda adona tifunga network yakandinge kuningirina. Chita chairman. No, Jurutara na Sheroka. This is where I might go off topic, but let me put it on a bigger scale. You find a good example, especially in UK. Remember, there was a guy about 2000 what? 2003-4. I got win a lotto, and I can't remember how much was it. I got a billion. Yes.
taura ngande network ngenge yadona. Munaitinzwe DD ari kutaura DD. Hi DD. No, I'm not happy, Sherry. Hey? I'm not happy. Ndane 3 minutes ndichingori ku high. Ndane 30 minutes ndichingori ku hide nkiri ukoko usingandipinzi mu studio. Why? Naimi mozere kuti ndinotombodona wandiri mukati mebox sei papa ndadona saka ndozoita seiwo kana ndadona. Saka uri sei yako right? Ndotoriwo bho ndiri kuzama-zama. Saka ndakuregerera right. Ero waregerera. Wakaita crime, wakaita zichi, wakaita sin. Ndadona wepa. Network yangu guys uri ipi newe DD? Saka ndakuregerera in advance. Bo uri ipi? Ndiri kure nekwauri. Uri kupi? Kure nekwauri. Hakuna kubvunzwa zimakilometers mangani. Kwangonzi kupi. How are you, my brother? Ndiri bo zviri sei? Tinosimbosangana kumwe kuya. You remember? Kupi? No, but anyway, let's do zviri mugango. Hanzi kudina shema. Kuti ndikuti chii? Yeah? Uda kuirwa usingazivi ndikuti chii here? No, ndiri kuinzwa kanyaya yekuti hanzi chichima. Hanzi imboenda kurusaka varume market. Wow, thanks Beachings. Ndandaikanganwa ndakatomboinzwa kuti hanzi kune varume vanouya early in the morning kuikira ndatozvifunga izvi ndatomboti anakazi wangu. Mangwanai Wednesday, I think Thursday ndoda kuchipindira. True. Ndotoita zvimwe. Ndinogara chimanya-manya Ken. Ndomiri zvokuseka pamandodzoka na 5 PM ndichitsvaga maideas ene ndinopinda mukati. Sara yangu tuma ndiri kurwadza. Sema, what I like about you is you are always business minded and you are bringing dreams. You're amazing. Like the last time I saw Pawai Tauranya Yendegedzia whatsoever, I was so baffled and stunned. The content you are bringing is amazing. Keep it up. Thanks, Didi. Didi. Hello. Wanyarara. Adaira. Asi ndiri sure nelife yandagadzira. Uri sure nelife yako shamwari. Wati nashe. Ndagadzira yakada usatoda kundijairira papa. So guys, ininika I'm just telling you. Pamukazondekera ndikatozoya mubox ndakuti guys, ndiudzewo kuti ndakupa muda kudhirivhara angu handesinga madhuisi stereki. Munondiudza munonditengera matomasi angu ndinodhirivhara. No, Shema, when it comes to the life and whatsoever, uri munhu ari boss ngaiti. I stick. The floor, how are you? Ndiri bo amene. Ndiri bo mukoma. Mande. Sherani ngafrisa. Mukoma Saura, zviri sei? Koma Saura mune zvarongotokonya baba. Saura taura. Yes. Zviri sei? Taura itenso. Na muse sei? Shara freezer futhi. Yeah, freeze. Kono peka. Pizza nyaya yako yemunhu welotari. Yesi Sauro. Yesi Didi. Ndiri mumba. Kono kopeka ngiri uri mumba sei. Simuri ndiri kugadziriswa bhoti saka tikushandisa zvimaspray zvinonhuhwa saka unofanira kutopfeka face mask.
Saka ndakupfeka face mask kana kuti No, wakangoisa. ndabata glue, ndabata inonzi chiko glue riri. Ndakanganwa zita raro. Rinonyatsona Maria. Because I really think for us as Zimbabweans we have a very big problem when it comes to putting on the face Iwe, mask. ndinzwisise, ndabuda lounge, ndabuda mandikuitira. Mira. Listen to me. No. I know where you are going, but ndabuda lounge mandandiri kusprayer. Saka ndatongona shelo because I'm washing my hands. Ndabata glue. Okay, urudati ndinyatsepfeka zvakanaka wafara. No, and nakufara. You don't put it when you're indoors. You don't put a face mask when you're indoors, especially those Chinese masks, because they make a fiber. Kanenge kachita get into your nose. Those. But listen to me. Ayo, listen, ndainzwa, but I'm just telling our brothers in Zimbabwe kuti the Chinese masks make a fiber kanenge kachika get into your nose and it will affect your lungs. It will actually affect your lungs kana ukaipfeka unnecessarily. The flow ndikunyepa remukoma. The flow is that's another debate on it, so let's leave it, otherwise because it's more like urukundiudzira. The reason why I've got it in the house is because we are using some chemicals. That's why I've got it and we have to use it. Mr. Saul. Hello. It depends my business ideas in Zimbabwe. My business idea. My intellectual rights. Ndingareva nhema. Maybe I need to think about it because wangondi juma because maonero andoita kuZimbabwe right now it looks like my business opportunity for now anenga are very limited. Ariko zvawo. But maybe take the business opportunity we are thinking large because when I take a business was generating something. So ngatangire kuzasi koko ndokatinotangira. Zvongosiyana because mazira ndoita indine friends angu umwe ari kuita zvekutengesa maswiti chaanga ari ticha taidzidzisa tese. Indikazobvako hangu ndikamusiya ari teacher, but nekuda kuti right now teaching haisi kubhadhara akatanga business rekuhodha masweets kuSouth Africa achitengesa in bulk. Zvotaridza kuti zviri kutomufambira chaizvo, zviri kutofamba zvekuti anotoiwana mari yakawandisa. Chanongoita anongohodha masweets aya from South Africa in bulk omatengesa. Kozoitawo mumwe wandinoziva akatotanga recently ari kuita business rekutengesa hembe. Akabva kuZimbabwe, it should be maybe a month ago, ari kuno kuEurope, but ari kuhodha zvinhu from hembe from is it Namibia ne Zambia achitengesa. Ende pandakataura naye last time aitaura kuti kunenge zviri kuita nongozama zvano business rakuitwa online zvaizvo ngoti vanoisa zvinhu pa profile picture pictures ezvinhu zvavanenge vaorder. Zvotaridza kuti zvinenge zviri kuita. Saka sometimes maybe zvinongobva nekuti une mari yacho here kustarta business racho. Okay. Ndasara mama kutaura dzei. Ndasara network yangu yadonha. Ndopata kutotanga kuti pamwe pese kunga kuri kutungana kwembudzi. Tinongotaura kuti fluence munenge yeloto yamavitaura taura ichinzwi. Nyaya yeloto iri kuya pa how to understand money, knowing your expenses
Hello. Ameno yangaita mute. Yangu. Yabona. Ekuno amezva zvaiti kanga ndita mute kuno. Alright. Yanduta example yanchaya nayo kanyaya my expenses and against your income, which is warukutaura kuti you're looking kuti salary yako and mota yako iri kutokudyira nema expenses, right? It's digging into your pocket and it's not generating anything, and the order did generate something. So first one lot, what happened was I think I got win almost about 5 million if I'm not mistaken. This is 2000 and between 3-4 kuno. This guy got bin man on my bin. So nokusaziva financial literacy akateka zimanshini akatenga mota dzainakidzwa nacho achidzirovanisa payard pake, right? Right now he's broke and he was 18 at that time. Now he's broke, but the story report it's obvious aitenga mota nekuspenda asina kuinvesta mari yake so that he can eat on the interest. You know why people get broke or get a lump sum? Because they are spending, not generating. So I see you have realized on this car, I'm just spending on it, but I still generate anything. Very 300% correct. Anton, so most people, that's why papa nombwanzira vasikana kuti anati kwandoda mukomana ane mota kumbakawa kusina bhara, because handi wakunzwisisa kuti mota it's an expense on its own. Wakunzwisisa Anton, saka musikana wako anozo not toda kuti just highlight kumafungiro evanhu kuti iye wakamunzwa kuti no, I can't drive my car today because it's due for service, inokwanisa kuti zvakati hazvinzwisisi motonetsana. Simply because the understanding of your thing nezvake zvakatosiyana. So you wakunzwisisa kuti emota ndinayo, but people are making money nemota, inini yangu iri ngondijuruja mhomo. But munhu ari panext door hatombozvinzwisisa kunzi shero anodada haatombokwidza wani mota yake because unoda kukwidzire ndiri kubhadhara zvo zvakudega. Ndakaudzwa mumwe mupesi kuti iwe unodada ndinoenda kuita sei tinotaura nezvese zvikanzi because hausati wandikwidza mota yako. Statement mota yako urikuenda kuma-appointments hausi kushandisa for leisure. Iwe unongochitobuda kuenda kuma-appointments ari kupinza mari iye angati mungotendera mhutu zvisina nemusoro sendikutamisira fuyoko kufadza ndopenga, but because havazvinzwisisi nobody nyaya. Rega chimbonzwa anonzi mibc totangira papi manje salari haidi kuwandirwa zveshuwa. It's true, ndakazvinzwa ini up to now ndichiri kungozvifila, still feeling in my veins guys. Handiri kureva nhema ndatanga kuona ndinongobudisa rimwe raputika rimwe rabaiwa rimwe raikira unoita sei. Saka unofanira kunge ndopandaifunga mabusiness ideas. Hanzi nauyu ini hangu handina dambudziko rebusiness idea. Major issue is the security yemari yangu kana ndaiwana things like business insurance, the banking system. Okay, I think main problem ndeyekuti sometimes mari yacho haisi kutowanikwa, saka ukaita business yekuti inoda mari yakawanda you find kuti people might find it difficult kubhadhara not because havana mari but havana hard cash. Most of the companies dzekuhodhesa are closed, hence you need to buy outside of Zimbabwe. How do you get cash kuti uzokwanisa kuno order futi kana vanhu vacho maybe they pay nema-eco cash toita sei? Ndosaka inini sheroka I think maybe zvozvachiwana sauro saura nangu kuinzwa tanga chiti sauro ndokumbira kuzondidzokorodzera cha hazozati tanga ichinzi chii, but inini ka I didn't think big because I knew kuti if I think big ka ndichava ne-financial constraint inini personally. Number 2, zvimwe zvinhu zvisingazodi zvinoda mari manje kana ndikaisa mari yese ikoko what if ndikaita loss. Saka ndikatengawo nekana nemadomasi $30 iyi $30 yekuti nyange ndikanyura aisanyanye kundigwadza. Ndosaka ndakaita inonzi think small, ndotangira ipapo ndichingodero kusvika zvaita. Maona manje
ndichiwana hangu yangu profit $10 per day ndichingodero kusvika zvaita. Ndikatanga nekuda kunda kuzhe kwenyika kwacho nyika ndikagara pasi ndikati yes salary yacho yese iyi ndagara pasi ndaitarira. Kunzi uite rana wacho unonzi kurana uku kwakuda matesti ekera zvose zvese salary yangu almost half of my salary yaitozoenda nekunzi rana nekuzonohodha because kanda kuda kuhodha ndandikuhodha 50 mawekera ka handikahodhi mabreds 50 ndiye ndaiti zvindakawanda uona manje. Saka ndo zvandakazoconsider futi izvo ndikati I now think small. Taurai tinzweni. Asi ndasara ndikamubhokisi. Anozoti the full anotaurisa. Ndiani? Sauro chimbotaura chimbondiudza yangu achitaura yekuti yeBotswana ndaibatira pakati yengoti kuBotswana zvafamba sei? Ndanga ndichiti ndine friend yangu anoita business remasweets rekutengesa masweets anohodha in bulk from South Africa achidhilivarira vanhu anogara mumasvingo achidhilivhara imomo mumasvingo zvokuti order ikauya since iye asiri kutengesa zvekuenda pamusika unotengesa vyazvo order ikauya sanhasi mangwana inenge yatopera because anenge achinoita zvekunohodhesa zvine iye achitaura anoti zvine profit kadoko but zvinokurumidza uye profit yake inozokurawo nekuwanda kweorder yake. Kozoti mwanda achitaura anoita zvekutengesa hembe unoko zvekutengesa hembe anoenda anotumisira vanhu vari kuna amene ndo zvanoti zvemarana zviyandi. Saka marana anotenga hembe wodziendesa kuZimbabwe iye ane achingoshandisa zvekuisa pastatus maybe anenge ane WhatsApp group aitotengesera imomo then vanhu vachitotenga. Pandakataura naye last time aitaura kuti hazvienzani nekugara anotaridza kuti ari kuwana something. Just imagine uchiona munhu achibudisa kana kuti mari yake achiramba achingodaro nitotaridza kuti there is a form of sustainability ari kuwana from that business. Inangu taura yenyu zvakanditorera ndakauya November tongoti December January so February so zvakanditorera exactly 3 months kuti ndinyatsoona kuti vedu yekuijuruja kudaika most of the time uchiijuruja kudai ichingobuda mosara zvemukangoti hwa zvakatanga kuita no man haifani kudero hazvichofaniri kudero ngaigareko usarane ngaigare ngaisabuda gaizi 3 months uchingojuruja haizonakidzi manje pamwe panozofunda futi next salary watoone stress ndo zvinozokonzera hasha mudzimba ichi nokuti unenge une stress ngeyemari inotorwadza ende unototachikidza unenge usina maona manje papandachoti nyango profit margin yangu ndikatanga zvokuita zvandoda kuita zvesika wasina asikadi kunanogara pamusika ndotanga kutoti vedu vendi kutengesa so zvandaida kuita izvozvo ndaida kunotsvaga vanhu vangu vanenge vaita mabhedzi ndichivaisira ndo zvandaida kuti ndine mabhodha atanga akavharwa ndikati ingamirira izvozvo zvokuti bhodha regovhurwa tsvaga imwe plan. Ndeipi Shema? Zviri sei? Mushe. Ndiwafunga business takutouya ikoko. Ndakakupa nhamba wakati wakamubata here. Uya wezvinhu zviya here. Ndakamuudza wani kuseri ndikamutizemi asi zvaakandiudza asi zvandaida. Ndakakupa rebusiness. Ukoko kasanda kuafoda saka ndakati handikwanisi kungomubata ndongotanga utaura zvingasvita zvakanaka. Ndichakupa link wotomboda zveWhatsApp because anoita zveWhatsApp group but aiwa akutukanwi zvako. Kwazi nini muroro wangu ndakamupaka akatanga ine $30. Dambudziko randakaona futi kuvanhu vekumusha kwedu nderekuti ukanzi do a business unonzwa munhu achiti handina capital, then you start thinking what is capital? Capital it's money obvious, but ivo capital havaiti kana 100. Capital kwaari munhu anenge achitotarisira
kana ka1000. Saka chindudzo kuti you want to start a business une 1000 unoiwanepi? Because I've got this lady akanditi ndinotanga business. Ndinotanga business reach kanzi ndotenga bhero rinoita 308 amino bhero anzi rehembe dzevana here or something 380. Ndikati unayo here even hafu. Zvikanzi handina dematomira zvemusukuru wandibatsira. Ndikati no, I can't give you $380 kuti unotanga bhero. I can give you $20 today. Ena unotanga kwandiri kukuudza. Kwandiri kuti muroro wangu akatanga $30. Akaramba. She refused. But uri unotenga zvinhu, let's say it's 60 cents, you are buying zvinhu ne 60 cents each. You are buying zvinhu maybe $1. Then you uyotengesa $5. Saka ukatanga 60 cents uine $20, it means you're gonna start somewhere. But akaramba yakati ari kuda bhero re380. Ndikati it's hard kuwana munhu anokupa 380. Maybe uchakwereta vanhu 15 ende vanhu ivo vachada mari yavo. Ende nebhero unogona kunyura. Whereas kumwe kokuti unongotenga buying and selling. Muroro wangu iko zvinezvika anotokuudza utoti anombozvifungira kuti ndichabata mari. She's got a professional job but anotoinda every day. Nezuro akangoisvika pabasa within minutes akatonditi ndatengesa zvinhu $42. Cash, not eco cash, nothing. But vanhu vazhinji takamirira capital ema 3,000, 5,000 kuti utange business. Whereas you can start small. Senga zvauta zvematomatoes. No, natanga nematomatoes ako $10. Chinonetsa futi kuzodya profit. Watengesa wodya neprofit yacho. Watengesa wodya mari iyo pana kuti wotengesa unotenga zvimwe uchadvance uchindirira mberi nebusiness. But asi panoti capital ipapa pandizi hangu akatiudza kuti capital imari yakawanda ndiziva hangu. But in any business you can start with any. Chimwe chandipa confidence kuti kana asipoenda kwamakomba panandi taura ako the flow. Ndichida kuedzera zvataona the flow ona ladies woka naye siya ataure shema. Andipaka aiwa ndanyarara akandipa back akoma mada ndinofa kutondipa the chance because muri two. Aiwa iwo ndonofanira kutotipa chance because tiri mashi. Aiwa tintwe one para chitaura tisi. Anyway ndichisaidira zvangu chitaura next time. Which next time? Hakuna next time. Next time unoona ladies. Chitaura. Anyway, ndakuedza zvamataura kuti iye problem ani wedo kuzimandika. Hama dzedu dziri kuZimbabwe dzekuti anokuti zvataura kwani ndinoda capital. Oti iwe une mari haana kana cent. But ndoda kutanga business. Saka usiwoda kutanga business. Ndini ndiri kutotanga business racho than iwe uri kuti ndoda kutanga business. How can you start a business iwe usina kana chawaisa business? Saka risi rako ka business nderangu atiwaibaka. So ndopo vasinganzwisisi kuti kunonzi kutanga business it means iwewe wega une mapartners. Mese mune mapartners munoisa something muchi in the basket choita capital. Manje ukana uchiuya kwandiri utifidza ndodatanga business. Okay, imari hai 500. Okay, une mari handina. Saka azotaka business panapa ndiani? Ndiwe kati ndini. Antwa. At the moment okangona munhu achikwanza handina mari usamupe because haana concept yebusiness. Antwa. Zvanachikuudza pamba kuti we understand the situation zvakuZimbabwe kuti everyone is being forced kuhustler to put something on the table, but in reality not every person is meant to be a business person. Does it make sense? The flow, let me tell you the truth. Mina, before I went to Thailand, I used to think kuti kunomira pamusika kwamakisa. Trukutiko why vanhu vakawanda vachifaila ka vari kufaila because it's not in their blood to run something. Vari kuforcerwa to survive. Point the flow.
ndifulomira ukwezve uzoona concept yangu pairi kubva napo before ndienda kutalent ipaiti kuinda kunomira mamusika komakisa. Number 2 ko vanhu vanozoti kuti ineni ndakasvika form 6 vachindonachekesa domasi kura kuti ndakarohwa nenhamo kana kuti ndashayiwa zvekuita nelife. Number 3 personally ndaiti ndikabata $5 I never thought of something kuti nditenge kana kuti nditi ndigenerate that $5 andawana ndiite business because ndaifila kunge handina input zvachiwana nauyu. That was before ndabuda. Handiti nyangwe ndineti even 100 yaitagwa nauyu ndaitongofunga kuti pamwe itori shoma because ndaitongofunga pamwe kuti akatanga business unofanira kutanga nemari yakawanda. Saka zvino kumboekera kumbopinda mupfungwa mangu izvozvo kuti hanzi wati ndopfungwa dzangu mafungiro adzaita panguva iyoyo. Now that ndakambotindira ndosaka ndichizoti wanga uriwo hupwere pepe iko zvino izvi ndakunyatsa kuona kuti veduwe kujuruja every time mari yako yaunenge washandira pamwedzi wosara usina sendi uchimirira kuti imwe next salary zvinhu zvinongogwadza. Ndo pandakatanga kufunga kuti I should start doing something cheside hustle rather than kutora kujuruja 3 months gaya kuti 3 months every month uri kujuruja salary yese ichipera. Zvinorwadza guys, handikura nhema. Zvinhu izvozvo zvinombagwadza kusvika apa pachest pesira. Unokona kushayiwa kana ampiwe. Ini ndikushaya waniekera mari yemaki product. Nekuti ndinenda kufunga kuti ndikandoijuruja ndakaisa kumaki product ko zvimwe ndozoita se kuda kupedza zvakati kuti kuda kuisa mari kwakati. Saka nekuda kwezvizvika hauchatombo enjoy kana zvimwe zvinhu. Unoona manje. Saka izvo zvese zvezvo unonga kufunga kuti rega nditsvage sepasaidi nyangwe munhu kaseka ndakabasa nazvo as long mari yauya. And futhi ndakakona the last point ndeyekuti experience dzandagara kubva muna November kusvika izvozvizvi. I'm not saying hangu kuti ndingatoti ndingatovata nezhara. It's not like that. But the fact yekuti unogona kumuka ukavata every day kuswerera mumba kusvika ravira zvinhu izvozvo zvikapinda mupfungwa mako ukazvijairira zvinogona kukanganisa. Kwota the other fact yekuti unogona kufunga kuti saka ndakamuka nhasi ndaswera ndichiitei. What did I bring mumba? Nothing. Mwedzi unogona kupera uchingorarama like that. Kosa mafese emugeto youth munomu unoaona so wakagara pakona vachidiscussa mabusiness asingambofi akamaterialize. But anenge ari business minded vanhu ivavo but havana kana sendi anowana. Wozoona futi mumwe anenge maybe kana kuti ane hama iri abroad woti sister ndinoona kana makuzotora nasister wangu akapera makutora nasister wangu akaita so kana kuti ari kuSouth Africa sister mungodzwa ndikuita zviri bho kuno ukutipirwa unzi utaure kuti ndikuita zviri bho niti hapana zviri bho muzovaudza vasisireni vanitumire mari because mufanira kuvaudza kuti ndikuita zviri bho kana kutaura nawo apedza kubva tisisireni ndipe ukaimogo handisimbori muZimbabwe ndikuti handisechi iwo ngori munomu kubva kudhara wakangogara mumba pako you are not even doing anything. So vanenge vachipiwa iwo mastatika vachimungoblinga nawo. Inini is the same thing yanowanzodza vanhu vari kuno kuUK kuti kana uchindudza kuti une business kuZimbabwe rekufamba, my friend, your business should buy a plane ticket kuti udzokera kuZimbabwe kunoriona nekuenda kuholiday. Kana risikaburitse mari iyoyo forget. This business kwatiri. Because remember it's a surviving mode kune vanhu vari koko kuZimbabwe. Then isusu kuno kuti under pressure kuti vanhu vekuZimbabwe they expect us to invest back home. So everyone anozwa ndine business kuZimbabwe but ini mutemo kuti kana business rako sikakwanisa kutengera ticket kuti udzokere kuZimbabwe resi business my friend, icharity. But the thing there kuti kwandiri not everyone is meant to be a business person. Why mukudero kuti it's either unongojoina the flow inenge ichiitika iri kupiwa pressure nevanhu or the other side anozwa kuti it's a surviving mode. I'm listening. Because kuti hazveshuwa vari business minded zvokuto arikutengesa matomatisi avo but arikutoburitsa kamari arikutosurvive. But vanhu vakaona vanofunga kuti being business it's having a big shop this and that and so on.
but chifunga kuti vanhu vakatanga vanga vakutengesa mudzimota manisa noavo machi because watokatangirikirwa watokata ma-expenses ebuilding handiwaibata wakufamba uchikaonda kuchitungisa unotengesa mota mako chako chakuda fuel no longer a building no surviving mode and uchikipawo nezvinhu zviri kuitika because business ideas and situations change and you have to adapt. Vavana izvozvizvi manje vemarori vaive vanenge vachifamba vane mapotatoes senge kuti pane kutengwa nekananga nemapotatoes achimaita ma$5 nema$10 and aitengwa sei achipinda nawo maraini. Then the second one akapfuura last week anga nedepartment ranga rakati iyi section ndeyematomatoes, iyi section mapotatoes, iyi section maonion, iyi section angati machiko zvinenge zvimapepa, imwe section magaka, like angatori neshopu murori make imomo achifamba raini to raini maimwana ende vanhu vaitotenga kwete zvokuseka apa umuzivi instead yekuti akudonofloda kudana mbara akati aiwa ndovingira makastoma acho maraini imomo waibata vanhu vanenge vane usimbe vangu kuzviita. Saka pari tricky but and sometimes I do the flow kungoti ndine business ndobatsira me. Okay, I can't argue maybe. When it comes to remember, Sharon, let me tell you one thing. What used to happen, Kuno? Takaya kuno kudara kwa 2000. Okay, between 2003 and 2004. Why do you say that Zimbabwe? What was that? I took back a imba dead. Everyone was building a house dead. You know, what was a true back copy? How was that get to back on bar at Glenview? And I won't go to my hotel. Because you know, Okadota Twanga and Vesakata and Tagaka very good, but Shoma was Brusan with any flow. You got Tukuvaka or what even time I talk of the what is the copy? But the second that half of the people in Gotarama schools, B schools. But it's about adapting to the UK. That's why you find, I think women, because Zimbabwe, adapt easily than men. Because I think, Zimbabwe, but any old level, this and that. Adapt, opportunity. That's why you find us today a large number of women are in the health sector. Adapt to the situation. Whereas if I remember because no I sevens, or children mentality go Nandri manager, I think I want to get care work in. But you care work for what care work, what don't you try nursing? What do jump a ladder? It comes over my pickers, but we say the reason why we find that more women very nurses is because they took opportunity, which is adapting to the situation as compared to our women. So because Zimbabwe it's you have to adapt to the and then you use what you acquire somewhere to expand. Very true. Zvinoita zvazvo ndinotone yangu ichatokudza next week guys zvaiti kungotanga ndokunongorwadza because unenge usingazive kuti zvichafamba sei zvichatengwa kwada zvitengwe. Definitely that fear is always in everyone's mind kuti what if unotanga kutoudzwa kuti tinogona kusvika ufanirwa pamusika ipapo ukadhingura mapuraizi evanhu. How do you know? Unogona kutoudzwa izvizvo vanhu vanogona kusvika pamusika evanhu. Remember, you have to, like I said, you have to know your market. You have to understand the lingo and how they operate because it's obvious. Couldn't unwritten rules, this and that. So I don't know do start a business. Don't start a business. Or the next thing, do that driver told that iPhone 10 in it, Amari. And just living iPhone 10, I think it could
I think quite Pro Max because nature manage, but you're looking almost iPhone 10 maybe 700 pounds. Yes. Not US. Yours not so much like putting into US. Hey. Ine masoma ngani. Where are they going to love you contract roga phone. Those right half of the people in Zimbabwe that right. I don't that phone related to Kunoko. I think to Kunoko kwacho andika. Dziriko but mnasi kutenga ne cash. Not a contract which you pay monthly. But I don't know that you take a cash as I take cash. Yes, very probably rich on Tengari cash. But most of the time people are not Tengari in contract because you know my benefits much my contract I go to maybe unlimited minutes, this and that. Because I Tengari cash most of the time is pay as you go. What's the point? Or Saga one of those moments one of a man of Barumbo I don't know on the sham. And that's what I'm going to Zimbabwe. To Zimbabwe cannot speak. In Indrukuno Saga situation is different. Yeah, I think UK. What does it mean? What does it mean? Mirai, let's set him Pasika, device rako ukuteera ndofunga ne tuma devices saka rikuita noise. Rikuita ma echoes actually. Vekuchando mamukase unongotove kuzuva. Ndo zvamunoitana. Guys. Kototi kana kuchinayawo tove kuvhura zvichitongoita. Azi, it reminds me of someone it's in the pipeline. Wakamubvunza zvebusiness raida kutanga. Yeah, that's true. Angakamirira capital. Bakuna wako. Bakuna Mary capital. My dreams. And do you know kuti Shema, do you know kuti vanhu vazhinji vari kudoitanga mabusiness ka vanoda tanga neboutique vanoda tanga nehembe dzabva kunonzwi kuteki neDubai hari utombotanga kumuzoti tengesa matemba unotokuzoti no maya zviti kutengesa matemba agokuzoti ini ndakagraduata ndaenda kuUniversity of Zimbabwe ndikazodai ndigoonekwa ndichitengesa matemba gara kana capital yazovapo utanga. Yeah. Asi inopedza manje the flow andongochitora nyaya yeIphone. Unobva wanzi tenga phone ndozokupa mari yako. Ndakambozi guys, let me tell you ndakambozi this other guy. Apa ndakapesa kumuona kare ndofunga ukasotama mara medu kudhara. Aigara chinditi apa angasina hesi kana kuti aingoti ya iwo shero ukutele ndakangoti mana products akachipe ukoko nditengere Nike products pane booster ndoda so dze Nike munodanzi machiva vanhu veNike vanonyatsa kugona zvema fashion nandizvizivi pane booster ndikude ukoko nditengere. Wangu kuti samari account. Mwana apa takapesa kuti kuna 2003 vanoti ndokanga mti day one manager chikanzi haiwa kubva kwakuti tarafu kuti wafungwa ndandi afuriza zve unonzi ndozokupa ndoda chakati nditatisi munhu anogotoenda pamawebsite unouya nemapicture emawachi mawristwatch okuti inoita mari nditarisireka ndozokupa mari yako tenga ndokupa mari yako chimbotanga waisaka yekuti ndinotengesa yacho yeinternet dontoadiri ozadini zvamunoita manje munhu akanditi ndoda chinhu chakati andi ndingomudza website yekuenda especially kari vana Facebook market ndomuti chinja location yako kuti uri muUK yoita zvakati unozvionera wega kana iri Gumtree is the same thing kana iri inonzi auto traders unongomusira kuti listen enda paauto trader wesa postcode yakati osecha ona maprice aripo wega wozodzoka kwandiri handokukoti ndoti zvitsvagire wega ndobatozvisa hasibaridza kutamba nazo
kana achida foni unongomupa yeka phone warehouse wonyarara vatopedza kozi mandozokupa anowanda maiwe nditengeri ndozokupa nditarisirawo kachakati ndozokupa mari inomboya seiko inenge yambobvepi kana munhu vanhu vakawanda even mota vanhu vaivhara anonzi ndikuda mota kati hapana tione customer izvezvizvi iwe unenge kuti ndikuinvesta ka wototenga mota yoshipa kuzimbabwe kukastoma iye hayafa akazodai so of course mota yaiveko but akatozombokuti akazodai so zviri nani anongomuka asisachawaniki anomuka achinja line hawachabatika zvokudaro because kana une mari ingondisira mari zvatopera zviri nani kuti wocomplain ndakavharwa mari than kuti woti ndokutsvagira chinhu ndokusendera usina kukanda chinhu atambe tichidaro zvakaoma vanenge vachitofunga kakuti kunoku munongopinda mononhonga kana kunotana of course kunoku zvinhu zvakati chipeiwo to a certain not kuti nzvoenderana nemastandards ekunoku but zvine zvachitaura shero kuti ndokuona mumatayi emota ari kunzi 50 US is the same thing yoti mota yako da kuenza kuMOT unobhadhara insurance every month munhu anenge asina kumbozvisa musoro zvese zvemaexpenses saka unatanga kutaurisa nemazimota munodriver you are loaded my friend ndichikwereti chanakatorawo chani ndakangoti peer pressure my friend unenge washanda nepeer pressure ungotieomotai nevanhu ilatest nevanhu vomazuva acho pane pakambonetsa tumakashkai munhu wese kashkai disanjuku manesi yese muzimba wese aingobuda imo yewhite yeblack yeyellow yechi tongedzaipuwa mahara Kashkai, Nissan Kashkai, motor, Nissan Kashkai. All right. Ndakamboita asina irombe anayo ibeti. Kuno kungirikiri kuchando kwedu kuno. All right. Ndanda kuzvanzi ndine ndakatora nechikwereti my friend. Ndakatora shero mota kuno you can zvadakudza ndinokwanisa kuona mota even ye100 pounds but kana ikapera kakudya mari uchikamaintain kozotiwo kana zvinhu zvako handinoziva inonzi credit score yayo kana credit score yako yakabata nawo zvinhu zvako maexpenses acho akabalansawo unokwanisa kuona mota yako nechikwereti chaunobhadharawo yaunobhadharawo for the next 5 years for sure vanhu vanenge vachitoti kuti hari loaded vasikati ndakatora nechikwereti ikarovera papatotodza mudumbu because havazvitsvage mari yavanoida muri kuuk ika mune muchibuda guys let me tell you the experience andaiwa lilieno nemaecos iweyo natione inini experience yandaiona saka sililini ndienda nemaecos guys handina maecos alright right handichamanzwi sei the floor mukutaura tinzi aiwa ndongoda kutaura ngwati ndoda taura zvawainzwa nezvekuuk alright mary mudamburi nalilian musati mataura right inini ndaiona vana vaiva nevabereki vanga vari kunze kwenyika like paipa ndaikudza pekuti ina ndaiziva kuti england nebritain nechiscotland zviri paya ndaingohwa uye kuti vana vamadhomu kwataiva ukoko ndo vanga vane vabereki vaiva kuzhe kwenyika saka ndaizoona mapictures vabereki ava vaitumira mapictures mazuva aya kwakusati kwane mauyu zvemafoni izvi wati kwaiva ndofunga nezviofa zvakaita kunge zviovha zviya zvikuru ndo zvanga zvainetsa mazuva iwayo nenokia saka zvaizoita mastudents aiuya nemapictures evabereki
vari kupi vari abroad. Guys, wait ukatanga kuradzwa mapicture evabereki vakaenda abroad ka waitanga waigona kutovata uchitorota uriko kumahosi kuchando uri muhope chete womuka uzona kuti no it's real life, ndo real life yangu iyi nemapfuura achinhuhwa basi. Apapa unenge wabva kuti kudomuka zvaizoita vana ava mastudents aika most of the time vaigona kuti life yavo yakatosiyana neyedu kesu because anenge achifunga mai vake, iwe uri kufunga mai vari pai vari kusakura, ungafunga sakura. Makambozviona kwani kuti ungafunga ungademba kuti my mom unyazova kuti ndikaendako ndinopuhwa zendemure rentima ndaizvifunga ini ndikati ndivashira kuti ona zvemapikicha ndati tipona zvemapikicha evechandewaya ude kuteyo ende waiterera. Guys, it's unfortunate nangu mapictures vaiva nezvima inonzi chikostaravo vanhu vekuuk tiudzei mhanimi ndimi maitumira vana zvinhu imi the flow and muta ndimizera racho chaicho raitumira inyimi ndimi maitokwadzaimi chaita kunge kubhuku sotofu chinonzi chiko kune maalbum Photobook. no you guys kune maalbum edu chaiva taiziva eplastic aya kosta zvaibva mhiri kwemakumba airoro ranga Photobook Photobook renge remuchato so renge remuchato and vaiti vakadaiwo one page aunongonongoisa asi remuchato waita 3 hours kuti taura kweshe taura kuti waita 3 hours wakatasa kuti saka iri ganda ravamai vake iroi chinzi apa vanga vasati vaenda kuuk apa vakuuk iri rinenge riri page 1 remapictures ane mastage ka mastages uchiutsanangurwa you have to listen because wapedza kulisten aka waizongomirira kuti pamwe uchazoti wanyara nekutsanangurira waizobudisa sevhita kana mazepe ungonzi chodi nekuti ndagarawo ndachiteerera nyaya dzekuuk ndo pandakazitanga kuzivira uk nevana vemudhomu handikureva nhema ndasingamazivi vadero vabva vaendapo vanenge vari vana mai vavo vaenda kunosangana nevarungu vachimwa tii yemuzvikapu zvitukutuku zvanzi vaimwa tii apa vobuda kwaiva nedzimwe tireni su hamiri dzainzi chinge dzitireni dzoita semabhazi voenda voti apa mama vangu vangu vari patrain station auizivi zvemaka iweka auizivi train station vapedza kunzi vanga vaenda asi wararawo irota vapedza vobva kuti vangoenda kuholiday kuspain vapedza vobva vati apa mafriends ava varungu ava vapedza vobva vati apa mama vangu vanga vaenda out. Iwe out hauizivi out ndangobvunza kuti out saka vangoenda out apa vanenge vachirila mangwana nefukweni shema out yataiziva pazhe kunotora huni pabakwa apa vapedza ka vaizotumirwa zvindiro zviya zvairira manzi neuyu nezvidhisiki ndofunga ndo madhisiki kare iroro raiva guru rakanaka uita zvavanesa muzhive kuti umubvunze manje ndokumbirwa zvekuteerera chindiro chako haukwanisi unongochiona madhisiki men makaseti kukauya emadhiski kukazoita twainzi tuma mp3 kukazoya maipod apa pamanje ka lifestyle. Guys, let me tell you the truth. Lifestyle yevana vanga vane vabereki vari kuuk neyenyu imi vari kubva uko kwapedza nhamo kwaekera kwedu uko kuzasi uko zvazvakasiyana. Zvaizongoenderana nekuti ropa rako rabvumiwawo here nevana ava vane vabereki vari kuengland abritain whatever yoyo vaizoti kana wazivana manje kuti vabereki vangu vari kupi vanenge zvaingoita automatic actually, like it was automatic amongst themselves because vaizenge vokudiscuss my mama ari kwakati
chiregaone kana iri mazama nyangwe mameditemu test vaitumirwa makadzi inonzi chiyo wish you the best kadzi riya rinenge tasere chataura kuti nyora answer number 7 uchiti so vanhu vanga vane life yakasiyana nevamwe but chero waizongowakwapura mumabhuku macho imomo inini vana ava kuti ndizodzidza unoziva kuti kuta chokwadi tisingadi kunyeba vana ava vanga vari kuzodziva kwanenge azoita zveuk ka vana vanga vari form 3 like vanambotaura kuti like hiudha mashingaidze vanga vasati vabuda vakazobuda zvavo then kune vamwe vacho vanga vakawanda rudairo ndandiri close narudairo mutsotso because ndaiwirirana ropa rangu rakawirirana naye nevamwewo vakewo but ndanyanya kuwirirana rudairo ndiye akaita kuti nditange kupfeka chinhu chekushe kwenyika in my life andikura nemarudairo mutsotso akazozviwa guys hatikuda haiti zvefacebook akanditumira t-shirt yanga yabva kudai yanga yatumirwa namai vake ndobva azondipa inini t-shirt akatotuma paso iye angaudza kune chimwe chikoro ndobva atinainopa chikomo shero maprefect ainzi chikomoka ndikati muningi chakati ndanzi ndine paso yako ndikati ainzi ruvimbo mutsotso ndobva ndatovigirwa like changa chiri raped zvakanaka chakaitwa packed you could see kuti this is different mai mwana mubva auya ne-t-shirt iyaiya t-shirt ndaizangu kuti dai waimbotora masheti angu achimadisapisa saka akangotumirawo gift but now zvazvane mastandards quality guys pandakaibasa kuti ndiyema maoko saka naishema saka pawakazopiwa quality uyu munhu aimbotora turo twako anti wakatoti at least ainditorera zviro zvangu ndatozopiwa kwangu siri kutora kwekuti waiba no kwakuri kutotora kwekuti taijairirana mukubabuketa asi zvawakatofara zvekuti aikujairira imagine dai wakazovhairirwa nomumwe munhu mudhomu kutoona ndatumirwa ichi iwe usina kana aimujairira saka wakatofara zvokati at least ndandakajairirwa next weekend yacho ndaiti kandoi ainaka kwanotumira nepakatumira ndainyengerera because ndasingadi kuti ikre ndaingoipfeka mbichana ndoibvisa isakunza kuti ndivara that t-shirt was dear to me guys yanga yakanaka quality chaiko yesona kuti handikunyanya ngokaiwacha sei haiumbuki ainge ikanakisa ndakata munyama yakabaaone chocolate hachazangu but handichiri kunyatsa kuti remember vividly this was 2004 kuti t-shirt iyo ndakaipiwa 2004 up to now that was my best and dear present yandakawana ndakatanga kupfeka ndichibva ndakazviimagina kuti ndakatanga kugara pasi ndikati dai vandifunga sei wanditovera t-shirt apa vanga vambotransfer ndikati dairo auto ndakapozvika kumuona pano kutoti 6 months ago 7 months ago vaenda kune chimwe chikuru vakazodii kwai zvaita sei kuti handifunge to that extent yekunditumira t-shirt that t-shirt ndaimirira kuti iome ndiripo pasaidi ona kuti isabiwa dairo up to now hangu handisati hangu ndanyatsa kukwasa kumutenda but that t-shirt was something chanchiri precious in my entire life. This was 2004 tamuna 2021 asi present iyoyo handifi ndakaikangamwa because pachikoro ipo ndo mazuva ndaenda nehubvuka ndobva ndatumirwa t-shirt yakabva UK abva ndaudza mama ndakatumirwa t-shirt kubva kuUK kuUK daisanzi kuUK vanhu vekuba kwedu manje ndaisati ndikasvika kumapurasika ndo dzaingova nyaya dzangu ini ndaiteerera zvamaindiudza ndosvika ndobva ndavatanga kuvautaura kuti kuEngland kuUK kune zvimwe zvinoita kunge train store zvinoita kunge zvinomanya zvisingaiti kune chando chinonaya chiita sechapupu zvavanhu chini uyu ndinende wedzerera manje ende webva watotaura yafirst hand oita kunge ndiwo wakatokuenda unonzwa kuti even maAmericans vanhu vasina kubva kuUK they think kuti UK inotonhora stereki unoziva
but most places are not Tonora, it's Scotland, but not Scotland, yes. Further up, but not up north. England, they said it was after Christmas, back as snow, and it went almost 5 years. It's not snow. So England, the guy named snow. So I don't know if you compare Zimbabwe, true, but not. I do even have to compare. Guys, imbo imagine guys mwana anenge akakurira like kwandakakurira ini ndotosangana navananondiudza kuti baba mai una bangu akakurira ndege vakaburuka vakaenda muchando vakomana vese basa vaisanda paZimbabwe ndaivamisa ho kuti nyerereni mbokudza nyaya dzeku-UK amai Shere bupa Darlington bukana. Darlington ndeipi? Esi Darlington mafadza vana. Darlington. Angona ngwashwe. Kuchando, mamuripi kuchando, maindepi kucha chiregai. UK makambotichwa. Ndarutaura idzozoka. Vanhu vakandagara muzvikuku zvekuno kuti ma-1 bedroom flat. Not even 1 bedroom flat. Wait a second. Mukuku or plastic? Let me tell you. I am not in plastic as such, but my standards are good. Tetsikazi unokubi maito kakaromu karingarika diki. Muripo 5. 5 kana kuwendi guys. Asi kana makunotora zvemapicture moenda kapa kana kamoenda kutawa. Darlington kuda atozivi kuti uripo pa life. Aripo. Guys, let me tell you the truth. Kana wind isusu nekuti ndandi kuchikoro ka I felt kuti these people are living me life imwe and futi vana vava vachengeta ndochokwadi vana vava vachengeta futi saka taiona evidence yekuti other advantage yavepo shero chi kuma 2002 kuma 2004 rate kunoka yanga iri 1:2 per US. Ona how that what 1:2 per US wazochinja US yako kuzim dollar. Vana vaifane kunakiro iko zvotorwadza kugara yakari 1:2 iko zvinoitwa almost 1:1. Ndonase kuti ndofunga evidence yekutadza kuti vabereki vanga vari ku-UK vaichengeta vana vavo ndaiona pana basa romutsotso ndio wanda ndakajairawo iyeye akaunziwo zvinhu paholiday taitozvionerewo ipapo taizviziva here kuti kune majipisitiketi enotambiswa netibhuku yapera mbotaura Mary. Yes, Mary. Muzaya ndi ngazoedu dziri ku-UK tine matenesi atiri kuda tine matenesi atichakutengerai hatobhoregedza kutumira mapictures tototumira mbinga dzedu totemba neni Muda kutengerwa mapictures nevanhu vari kokoko matenesi plus vanenge vachitumira mafotos akanaka katinenge chiti yabo asi munozviitirei imi munorima mubva matitumira chibage mapudzi iwe chingoisaona ndosi obva watoita kunge wakauraya Jesu. aiwa I think isusu vanhu vari kunokuka including me tine mentality yekutoti kana munhu atori ku-UK ndokune zvinhu zvakachipa plus ane access yekutotenga kazi hatizotumire mari kaedu mari hatitumiri saka kana zvatouya hatichatumiri makutotivhara izoyati machinja nyaya seidzo kune dzekutanga dzebusiness tikuda dzebusiness tinongosanganisa ndokuti zvisabhowe tinosanganisa guys
hatina topic kutoti let's talk about business. We don't do that isu tangobata nyaya ikapfuura topinda mune imwe topfuura topinda tingosanganisa. That's how we do our live streams. Kana achidare kuchaina ngaakubate ndokupa link. Zvakuti munobatana kuseri. Ndoda kuti munhu waye ovharwa mari yake ozoti ndakapwana shema. Mr. Darling, maslippers ku UK serious here. Anzi Matiresi anonzi kuoneshi kuti dudu ndiani? Amen. Amen. Darlington. Anzi maslippers chi? Matenes anonzi maslippers ku UK. Aiyo. Zviri pachena matekis atinoti matekis anongonzi matrainers hatiti matekis. But high tech low tech. Then ma-Americans anomati masneaker. magaya shinga creation yangu ndinowani kuzoona message yako iwewe. Mabviswa zine kwewo Mary nezuro wakazoindepi? Inini zvichizvi chaizvo chokwadi ndinenge ndakazi ameni handizivi ndongoza ndakazopedzisira ndisisipo chete. kutoti munhu dhololo. Tichirida kutombodzidza zvinotiza. Wakabaya pasipo because shema anga aenda kaiwa kubaya baya. Ndakubaya baya. Matopiki anonetsa tinongoita zvangofanira yebusiness yangopinda but haisiyo ingeri nyaya yacho yangopindawo tinongosanganisa tiendesu totaura nyaya sevanhu vasharaidza nguva ndo patinotombodzora ndangariro nestress pano. ataura hako ndingada kuvata ndichifunga kuti ndichanzi psirineri. kodze flow nezuro ivepi? Nezvo ndaikuona izvona. Okay. Yapi? Ndaikuona izvona. Okay. Ndakati hari ndikauya kunzi kunonzi soko wacho akazoti kudiniko asi soko wacho hanzi the floor apinda kwanzi manjenjenje coming soon. Inakatozoona kuti pane live patova hameno. ini pakatanga ndakatomuona shero but ndatoibhisi ndakatakasirei kutanga ndakazovata soon after live ndamuka kuma9 semunhu anga ane juti rekusvinura ndiani? vakomana kuti vakadii ndakarikoniwe ndakasvinura ndakavata ndakasvinura ndakatononoka zvonoti pane live haminoti sendisina 1 hour 33 minutes guys ndakuinda ini uyu uyekera unonzani kozita rake uyu Darlington akangonyarara. Darlington ndakubvisa sha because hanzi kuti uchataura ikauta utauri. Mupe 5 seconds I responded to. Darlington. Itawe. Zali. Ngaweve kana chitinzwa. Darlington. So rega ndise link kana panda kuzotsara chitara nemiku enda yangu live yangu mosara mchitaura mega pasisiri pa live stream. Muchichakuripisa zvangu mwe musi kuchimbotengera dzingire kusiya muchivaraidzana kuseri. Shero rofana tangu wabhadharisa. Ngavabhadhare sure. Vangajairira.
Link iro. Sewe manje. Ai, chero kasalinga kuna mna request kwa accept. Guys, remember kuimbira manje na the flow. Jali uyasele walolo uyasele. Jali uyasele wale uyase ani. Ndida kaimba song yoshia. Ndibiyeta mangita. Uri kuimba chirudziko. Sorry. Ndiri kutongofunga kuti hameno pamwe uri kuita instrument rekutanga song hausitowatanga. Pakati nakatopika unozvidzwika. Asizoisa ndeshema ka. Shema wakaimba song ipiko. Ndobva wauya hai ndikati munhu zvambonyarara tichanzwa kudzoka nepamwe nditonzwa iyezve watokwidza ine handizivini aina ndiziva ameno the flow noise here. No, I think she's late, auntie. But the song, I think ndiye akaimba. No, I think time yakangire pakaita blossom ndandatongirikira. Watching documentary about her. Ndiani? Gatione dali. Mina ndimutarise. Hayi ndiri kuiziva song yandutane zvayo. I know it very well. There is Beata something. Beata Mangete or something. Ndione nditarise apa guys. Ndiani? Pamwe ndikaenza ndogona kungoiziva kupera pakwaziso. Hey guys, really say. Yes, my. Yakaimba Beata Mangete mukadzi waleni Gwata. Yeah. Tony Beata Mangete. Beata Mangete. Amazing waita. True kunzwa indambozviitawo ndikabuda ndegawo. Kabuda wega. Ndechesisa ndabaya. Ndofunga because ane zvaro. Maybe ilay out ndabaya. Apa yakustika. Zvaita manje. Asoko vauya. Indatomuka ndiri kutofunga sports hanzi. Asoko ndoada munhu muchama. Vapenga vabaye link vauye vakati vachauya musara. Atiri zvavo zve. Ndakanonoka kuti pane live. Dali vitaba. Ndakanga ndikubvisa mangeti naye kutoita udofoko. Yenzi chiko dali. Manje ndozoziva sei title yacho. Dali. Ngotsvaga masongs akhe pa YouTube maybe unokwanisa. The flow monitor. Ndikumonitwa nani? Na Asoko. Vasoko ndoda zve face to face ka ndozvandoda zvavo zvokuda kundimonita handimonitiki handimonitike ndichiri kumonita zvangu class monitor YouTube monitor. Asoko pindai nelink tone toda kunzwa muchitaura nyaya yenyu. Ndio ndatovingopa. Hanzi kuri kunaya Magaya creation. Nekuno kuri kunaya. Hanzi yakaibva platform 1. Oh. Platform 1. What? Tikati kunoita nkuruta ngati kune storm.
It's very, very windy. Mia, Ndeipi zviri sei? muri yangu rise. Boss tereki. Nandiya. Hapasati pane zvichemo. Abasati pane zvichemo, iri bo. Hapasati. Ndingaenderera chinji. Iyoyo. Earphone ndikuimbirei. Taurai. Tateerera kunzwa. Tatomirira song. Tozoimbirwa ndachero. Aina untura microphone. Pam. Chakachaya. Mary uchiripo. Kuvoti nemzukuru wangu nemwanangu. As boyfriend vari paside husband tikama kuda. Hey Mary mutumbomufamba wanzwa here Mary. Nayo Mary. Musati stress ndine zvavakutaura. Hai wapindura mubvunzo kudzikama kwako kao hakosi kwega. Ari kunyarauka mai vake vari. Ari kunyarauka mai vake vari. Iyo mbumi yataura manjenjenje. Sorry. Regedza mwana apindura achatsopindura. Mwanangu chipindura ndinoteerera. Ndati kudzikama asi vaboyfriend husband vari paside here. Avapo kufunga stress yekubasa chaiyo izvezvi. Kwaendepi? Avapo. Nestress yekubasa ndopavanodiwa kapa vachigeza tumakumbo kuti murarire zviri bho. Chii chaitika? Zvemovie. Dasara. Chii chaitika? Mukuseke guys. Ameri ndokufonera nditombodzwa nyaya. Chipo. Dzifura kubvunza boyfriend yangu. Ngasandipa stress uri. Kukuba stress ndokubvunzira koma. Unopuwa stress yezve naimeri wabvunza. Pindira takateerera. Handisi kuzvinzwa taurako. Asi wako mushuru. Mashurugwa aenda mbiri. Veflo chisiya muzukuru wangu akabva kushurugwa manje angatozoita more stress wedwe. Aiwa ndoda kumucheya apo kuti domari mashurugu tomaziva. Ndikutamba zvako. Uri kuhila. Kana uchihila dhoari. Tinokuti tiripo tinogadzirisa. Maseri. Tokupa inonzi shurushuru. Hainzi shurushuru katime yedu. Blue yayo kuna misa. Haisiyo super glue here yatati tishandisa nayo. Tiyoka. Shurushuru ne super glue zvakasiyana. Ndadzoka. Yakachistika maoko. Yes, chero wadzoka. Ndasinopfeka magloves pamwe pacho. Next time wakuziya. Guys, dhali yakareba guys. Kugadzira boti muchainzwa. Mirai munzwe kasong yacho. Platform 1. Inonzi platform 1 dhali. Ndo dhali wami. Guys, that advertiser. Ayakangonzi dhali. Uyasonanida. Dali, uyasonanida. Dali, uyasonanida. Dali, uyasonanida.
Darling, we're son, Anita. Darling, we're son, Anita. Darling, son. This is for my JJ and the flow. We're son, Anita. Darling, we're son, Anita. Darling, we're son, my JJ. The flow, yeah, son, JJ. Hallelujah, son, Anita. Hallelujah, son, Anita. The flow, yes, son, chero chakutsvagira yako yapita miraoni. Anita. The flow, yes, son, the flow, yes, son, Anita. Yes, son, Anita. Let me step up there, chat. Yes, son, Anita. Manjenje, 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 manjenje. Go brain water kupeka. Adye kumwana naye wabike nasi mabikire munhu uyu. Yeah. Muri mamu box. Tirimo chero nengo Stand asami. Mozothi ndayisakufarira. Stand asako the flow. Vision yako irutonakidza kupfuura ndatoiteerera. Yasananita. Manje sasananita. Ubatemete yapelechele. Mozothi mayisafarirwa pano pasi nekuteni. Mozotlangarirawo negore. Tichatokuendesa kunoimba kustudio unorekodi. Ndinorekodha ini. chakugadzira yako napita wako miraoni. Don't worry. Is the song from Botswana? I don't know. The Platform one. No, platform one is South Africa. There could be South Africa. But pachira isiri wangu uchibvunza pai because pepe wangu uchimba dali wosuzongibona. This is me to do sounds like to you. That's Chit. Wangu Chit dali wosuzongibona yabiyatha mangeti. Yakadaro futi but ndingomuondiwo iyi yandanchinzwa musorini. Kadi wozozobona biyana pangeta unokanzikira. Biyata. Ndasingazoti ndospelling yebiyata mangeta. Wozozobona. Nozvi? Drama chaizobona. Wozozongibona. Spelling. Mina ndichange ndati pamwe ndo yandanchireva. Wozozobona. Spelling. The flow ipamunhu spelling ndimunokuluma. Spelling ndikwanisa kuipiringisha but kuverenga ndikwanisa kugona kuverenga ndebele. Right. WOZA. Ndakuti yashona wozobone. UZO. Edule ndinachinzwe iyi yakati. Pasina B. Wo yekublawa yokai BO.
Tanzania haifiridzi. Muna munati kusanzara ndiani ari kudhina sadza haifiridzi. Hanzi anenge adya sadza haifiridzi. Ndakatozvinzwa pashema ipapa pane happy family hanzi tadya sadza haifiridzi. Hanzi yata aiimba zvake jealous down. Ya, ndakazongota ndisaka no comment. Isu unozoti kai foods ndaizoti kai kovholo yai. Ndiyataiti kai foods. Ndiyatinoti kai foods. Sadza haifiridzi number 1. No, kovholo unoiziya ka? The flow. Unongoza kudya sadza nezvipikiri. Nenyama. No, zvipikiri matemba. Ekaka matemba then mumusi nyama. Aisiri shumba. Nyama takutore. Hello, Salibila. Hello. Salibila. Hello, Salibila. I come from Makokova. Bieta chaigona man. Ndo kuZimbabwe ere? Bieta mangeta. Hamusi bieta mangeta. Bieta chaisekera zvandaida man. Chikati. You should visit home. Unofanira kuenda kumba. Why? Ndo kwari. Ndo kwanga ari. Saka tonomudzwa nani vanhu vacho vakungoita. Hanzi nadhai hanzi toda kuimba chi dance hall. Vakungoita zvedance hall zvemadhudhudhudhu. Pamwe vacha madhudhu chaere. Ini ndainzwa gospel. Gospel kana tiri same generation gospel yana Jordan Chataika mechanic manyeruke Charamba muya it was gospel actually was boring. Charamba brother Sam nevamwe vakaimba don't get vhundu ne vabati vaJehovha vakazouya vabati vaJehovha I think vakaimba iyoyo then kufungisa unofungisa wazuro uyu maybe vana Ivy Combo there. Ivy Combo na yenzi ijia gospel train na Sipo. No, that's the gospel trumpet. Ivavo na ne Holy Spirit choir. South Africa. Asika ndo dzataingonzwa zvanzengorira pazvivhitivhiti zvedu. Ishe ndiyambutse irwizi ndidzo idzodzo. Ini gospel nekukura dzakangofanana. Zvinongofungisa nhamo chete. Yeah, the second person kudaro kuti gospel inokuitisa nhamo. Iyo mukuiona ese ndiBeata Mangeta uyu tasaone. Iwe chipo chakanetsa manzi. Kuzana businqube. Apo. Bona. Awo. Family singers as well. Yeah, family singers, yes. Nemahendere brothers vachiri vadiki. Yeah, pane munhu akatondaro chinesura achitonditi zvina unoteerera gospel zvitisa depression and I'm like really why gospel mazone yakunakidza
Yeah, they've changed, but kuti ukada kutarisa kuti dzakudhara unongoti izvozvo zvongoti vanhu ngoti Unototi depression. zvamazvanatsa kwakuti praise and worship ya kuti you praise hapisina zvenhamo but iyoyo kuti because ukateerera museve munhu anenge kutaura zvenhamo chengeta uzondidida my friend ndokuteerera kuti nditi relax not to go back in the situation and natengere gospel here ndiendesei kudombo anzi kudombo kwakadii vakakwirira kundidarika ndakachiri kureva aimeti dambudziko anonzi chioniso aimeti dambudziko kakuita famous but panga pasina ikantombomutsvaga chioniso aimba pane vamwe baba vakamboya vakati nhamo yaimbe kuti nhamo makandipa nzichiwe pane imwe song baba vakanetsa nesong yavo ende yairira pese but yakangorira kahwani ndobva zvatombumba hamina handina kana kuzombovanzwa futi nzichiko aitse vanzi nhamo yamakandipa mhai something like that nzichiko nhamo yamakandipa vakomana nhamo yamakandipa yenzi nyangwe chii dzinochitema urombo ndiyo yainzi dzinoda mufaro wakanaka here or something nyangwe mhuka dzinodawo chichi ndoda mugariro wakanaka munhu wese anoda mugariro wakadiniko pasi pano torasikana titi anoda mugariro wakanaka okay azviti sango dzakarerekera kuti akasekuru gorana naainzani umwe wacho ainzaniko murume ayakandoso for me it was the backing vocalist but anoda mugariro wakanaka. Then the other thing kana munhu achicriticize yes kana vanhu achicriticize vanhu vedhanso hanzi afanira anoimba masong asina message please akati masong anofanirwa uda kurayirwa nesong zvaita sezvirayire wega kuda kuti kwanzi munhu akuimbire song song ndeyekuti urelaxe uyu aiimba guys but iwe wazonzwisisa pamene tichionesa marayiro aiimba toimba zvinonakisaimba voice yo the lady yo guys ndatomukanga ndatomudownloada music yake nditoisa mufoni mangu tionisa aigona kuimba kwakaimba special meet Callisto special meet and then unotorora bhebhi ukarora tingira special meet Mamoyo, if you love me Mamolo follow me. Those guys are late. We have the 9 Chibganya. And then Mamoyo, I mean something like that. Kwakaimba Nicholas Somera kana ndinewo nezibhachi oversize padiwa kubumbata masuti vanhu vese kuzimbabwe maoversize tarisa mapika ese akudhara unofana munhu anga apfeka oversize aikuriramo ndangotavata masutu guys ndakuda kuvata ewa chirembo mira izvozvo saka me anofara inini handina music andoti iyi chese chinonakidza ndinoteerera so chese chine magidhari pane unofanirwa mukabias mbijani kabias towards a certain type of music
anofarira dance, but it all depends nemood. Dzimwe nguva ndinobva ndamborereka kugospel, dzimwe nguva ndirimo but ifoni yangu yakazara dance. Oh, so unomusikana wamapopopo. Yazara dance. Kuuya mukomana uya yaimba chirungu chechishona so. Aimba nechirungu but chirungu chacho waita ukasatoteerera wangofunga kuti chishona. Ainzi akaimba song yekuti into do Africa nene yange iri pansula ndofunga Africa. Taso. Yes, Zimbabwe Zimbabwe. Pachirungu aiti china ndisingapahwini aiti to do Africa chi ndiye wasiku Africa kizo ngatomutsvaga Taso aiti chi papo ina ndipanzwizve Sherazi pachirungu apaiti chi pachirungu aiti chi ovaka Africa Shema pachirungu aimba achiti china iwe pachirungu apaimba kuti china ndakatadza Taso pano mari kunetsa mazana wanza akaimba chirungu musungura uya anokiza anonzani anzani kumira anzi aive bopaningirikira pana achipenza nonakiza shamwari tiri ikanga but ndoda kunzwa kuti paenglish apaimba kuti chi you to do Africa I remember what you do ndoda kupanzwepo hanzi Innocent Utsi wegota Innocent Utsi wegota akaimba in my dream iyo neimwe inonzi country boy chindiudza kakuti pachirungu ari kuti chii hanzi chii pachirungu ndiudzewo handizivi iyo waitamba bhudhi kukazoya mumwe uyaya PO box watsomba PO box watsomba kudara udanana wait manje hanzi chi wait pakusvika pachirungu ndanzwa kuti angati we too do something to improve our way of life. Ndosandanzwa we too do but tasazvinzwa isu taiti we so for something tasazvinzwa ndatozvinzwa izvozvizvi we too do something to improve a way of life. That is all right. The flow song yaungotaura yesungura yechirungu hanzi inonzi I don't blame people for disappointing. We too work hard to improve our way of life. Chitora saka ndakatorasika. Amai. Kurasika kutira. The flow anzwa song yako ere? Hanzi inonzi I don't blame people for disappointing you. Of course, I don't know why Popeye. I don't blame. Chaitwa kugura. Ndetwa iko zvinokaidzi. Eri nanopada manje ipapo pachirungu ipapo. No, I don't blame. Ndopaanongonzwa. Anopada amai unoona munhu akutoita serious kumwe kwese ukanenga panongosvika ipapo zoizi rinokwidza ungoti henaro mabasa saka taakutongopa joinawo manje ndopataakutoda
but aigona akaendepiko handizivi. Tasso is late. Oh, Way back. Akashadza. Kudhara. shame. Shame. Kwaimbodina vanhu vane but vanonzi vegospel trumpet vakatanga nelimo maiwe tikati you limo. I think one of the guys, I don't know. I think one of the Stan. Ndakuiridza mangwana guys. Patiri kuenda kwamakomba ka ndakuiridza ndobva ndaisa pafull blast iyo yataso iyi. Vanhu vachaiziva here. Vese ichiriva. Varanga ikoti kamuchembera akadi kukura. KuAfrica tobachitsika nekuda kuita zvinguve serious. Zipani zvirikufamba. Chimbomira timbe. Ndikatimbe yaiswa apa. Ndakabva naye kure kwaMurambinda. Uya Harare ndichitinda muwana. Ndichitinda Murambinda. I like that. Wanzi Taso mupenyu. Hanzi hana kushaika Taso. Pompof, I think Murambinda. Murambinda. Hanzi Taso mupenyu guys hana kushaika. He's just too quiet. No, Tasso Tasso is late. Ngatingoisiya pakuti hatizivi. Because vanhu vangazotanzi makuda kuuraya munhu ari mupenyu. Vanoita documentary akatoitwa, if I'm not mistaken. Aiwa ngaichipera bambo. Ngaichisiya matambo. Masongs akudhara ndizvo. Pane mumwe so akamboimba but akangoya akangodai ainzaniko. Mukoma Justini maita zvakanaka zvingodiwa ndibaba nesu tichizvidawo. P.O. Box Vatsomba. Ndatendepo mene ndiendepo. Koma Justini maita zvakanaka ndibaba. Ngandite screenshot Taso Africa. Obaridza mangwana ndaona kuti vanhu kupa vachaita sei mangwana. Inonzani? Metinonzani? P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. Ukoma Justini. Zvingodiwe ndibaba nesu tichizvidawo. Manje Diana bhango kutarisa. Diana bhatina handizivini. Muchiri kuremember here andichadana naNgela andichadana naye Angela zvekujubirika iyo vakapfeka zvikositomu zvava iyo inzwa akakasimukirwa. ndikuitire malezi kuimidza volume yake mukoma mire nditi malyrics for manjenjenje the flow maita zvacho zvingaenda tonyarira zvokuti tonakirwa. The flow maita P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Dera manjenje japo. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. Aboideo. P.O. Box Vatsomba. Pamchato wa manjenje na the flow. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba. P.O. Box Vatsomba.
munhu yakanzanzi angari doctor ichokwadere kugara hutanana kugara hutanana the floor kugara hutanana kugara hutanana the floor utembe Shero ganchakubata kugara hutanana undidane the floor shamwari iwe inzo Watomi o people watora manjenjenje munhu ainzi nyama tatanga makombe no yataitaura shero confuse amon mvulana nataso confuse amon mvulana taso iyo yanhangirikiniyo nyadenga. That one is a nice song. I like it. I like that one. You guys, no one confuse nataso. No one confuse nataso. Intara irikure wanaruva ye. Okutapapa, all right. Sabhuku nedhongi sabhuku 75 years ipi asi vana vaita vana knowledge kune nyateri yanzi sabhuku 75 years years kare ndaimunaki papa azomugindo chimboimba Andy Brown chimboimba Andy Brown yakuti chi mapurisa iyoyo exactly. You see ndo masonga anodiwa ekuti hada zvilipo uri kutokosipapa Teacher zimbiyarira ndiri parwizi teacher ndiregerere ndanonoka takange hanzi tichikwesha mazino nechewe jijo Andy Brown chemoyo wangu chido wakuita zvemurudo zvekumana zvekuma early 2000 waivepi mawaridzira nanguka yemapurisa handidi ndakati waivepi mawaridzirwa ngirikiri mapurisa handisi kuimba guys songe ndikuimbira chimba yekuchikoro saka chimba yakusin'uve yekuti kana danzi decibel chido pane imwe yakanakina yekuti toto inonzi chiko yekuti ndakanga ndichigeza mazino netoto inonzi chisira teachers mbameno kuchikoro something teachers yarira ndiri parwizi handizive title yesong I know how to sing it ndimi vanhu munovakona dj kandizoda song yanodati turuturu what is turuturu madj ane basa asi Darlington waifunga sei do you remember zangalewa zangalewa ndotanga ndatsvaga Andy Brown simbi inonziwo simbi madj ane basa pane kwatakaenda so I cannot play that one ipi ndiregerere ndanonoka
Haisi fast. Ndichikwesha mazino nechewechewe. Hands after lockdown, good and old is party kwangu, you are all invited. Ndekupi. Ticha ndiregerere ndandondoka ndakanga ndichigeza mazino netsoto ndichigeza mazino netseveseve ndakanga ndigeza mazino netsoto. Right, toenda vanani hanzi hanzi chituku tuku iripizve Chirimpoto. tuku hanzi chirimpoto chirimpoto ndodyananiko tuku Chimbambaira chirimpoto. Chimbambaira chirimpoto. ndodyananiko Chimbambaira chimbambaira. Kosandak pfekai sandak muite mufamba nyore. inzwa ichi ndoda kuti iganimangu ndoda kuidownloada. Chimbambaira chirimpoto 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 ndodyanani chirimpoto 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 ndodyanani chirimpoto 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 ndodyanani chirimpoto chirimpoto. Munoizere vana manjenjenje kamuizivi Ipi chirimpoto? Andiziva ndikazoiziva zvozonaka. Unoiziva vana izivi? Ndoiziva chimbambaira chirimpoto ndodyananiko chimbambaira chirimpoto chirimpoto. Kuti chirimpoto inda ndisingainzwe kupfonda here. Yakarekodwa here. Haitobuda kaparedio kupfonda. Weitorira paredhiyo paakazobvunzwa kunzi chii chirimpoto akati chimbambaira ka. Imwe tora imwe futi ndeani? Kuna pola zambuko neria nakangova zambuko neria uchiungova pompofu azani pompofu murampinda ayo kawani manji idzo ndo dzinoridzwa kunonzi kumuchato vanhu vanyatsorelaxa manje vakuburitsa chishona chavo chizimba chavo vanenge vakapfeka zvavo kure kure kwamurambinda kuarare ndichitenda mwana amai vevana iyo mwari yangu yakakanzezava oyemba chikese pachainakiza manje vanenge vakuzodzitamba kaidzi apa before vanenge vari kungotarai can I get that please, can I do that on me please, ozoshemiswa kuti iyazvi komunotogona kuimba shona yacho. tochingoseka zvekuti mushavi rabuda ndakusishavi vanenge vakufaravo zvenai pambeza vanenge vari manozbika vachingotaura chirungu vachitotadza kunyatsodya vachiita unge yameno vozotifarira murambinda. Pane 4 anogara ari padhuze neni, 1 yamurambinda inotaurwa naShero. Then there is Samzembele he's got the flow. Samzembele ndapot. Usamzembele Snopurana. Usamzembele ndapot. Usamzembele manjenje. The flow ndapot. Then there's Gombare Marara. Imwe inonzi ndaitaura sendinopera ainosirisa jandiramba nezuva ona nasi neinonzi ganzi garoti jigere nyamba takaramba nakare kare zuva nezuva tiri chimboimba ndochi hanzi ndochi takutokuverengera kamacomments hanzi nacheuta pamire imba ndochi pane hande kumagobo tione ndeipi Silivia hande kumagobo
That's old. Yeah, handy. That's way older than Vana Chimombe. I'm telling you, Vana Sylvia Makobondi. Asam Kanyere. Hands tine chikupo. Sylvia. Oh. Ndoizwa but handisichazi kuti yakaimbwa nani. But tine Chipo wacho manje. Mama said songs. Sylvia. James aisiririso. Matamsoro tenderera ndochi. Ndiri kuuya next takutoona kama request. Ndozvinobhuya kuti DJ unoona munhu achitwa nze vanhu chavasingaziva vabereki vangu vanhu havazivi handizive asi ndikutoiteerera yaSylvia ndatanga kutoinzwa nhasi the floor ati vanhu havazivi kuti wasati to be a DJ handika pana DJ zvese kozoti DJ anospecialize netype of music anoplay saka of course uchiita lese ukaita zvema-wedding unenge wakutoziva masongs epama-wedding akawanda noti unenge unawo special anenge achitrend at that time ozongona munhu ubvauya ubva ati ndinangirikinireyo ndochiyo gomba remarara ngatimboipirwa intochi shemaredi nditodi uzisiya zangu iyo usapindire muru vakona manje unokuisa foni yangu pano hivi ibvapa iwe zvese munoita ndiyaidonedza kanditingachitei zvese munoita hamusvodishuwa zvose iyo imbiraso ndeasoko chirongo chitochadownloada ubva wadownloada ndiwe wakuipira vasoko wati ndatishera iyo imbirasoko iyoyo asoko masizwa yepiflo anofarana manjenjenje wake muvasiye zvavo vafare zvavo reshuwa zvese zvamunoita ine machete chiita kavanonakidza paya muvharanda majose munetikomana netusikana tunotamba tuchiti ndochi amune tutebhuru netukomana netusikana tunotamba tuchiti ndochi angasingarei zvitokonosha tisiye zvavo vazvifarire avo ndofula chimboimba tinzwe vhesi apo ndiri ndokurovera idiscord tauradakumbirwa tipimbire iyo hona apo manjenjenje wakutambirwa manje ndewe muvana ndewelalalo zizana zvinotamba chemonenge wakuimba zvemazivano ipapo iwe Dutch. Next hanzi chi Ngwenya Brothers isiriyo ndatanga ndoti imba gudo rakakwira makwere gongonya gudo
ndende brava udora kurama were kongonya mawere Aiye, gongonya. Ya, kanoita ikako. but kanondirwadza haminosei kanondiita kunge ndida kuchema handizivi sei kane kasaundi kanochemedza toto Chimba chitekete. mirai ndimbonzwa endibramaere song yaindishota iyoyo. Why? ipi ine kamwe kasadness kainako mukati so hamino ndindega ndozvizwere Ndakairidza. Waiti kana mareserva every corner yawaenda iri yairi irritate. Michato. ndikuedza kuda kuifunga Chitekete chakurara nekufunga iwe. Ndakairidza paChristmas. Ndobva zvikanzi achiri kungoimba saka taitanga zvema10 zvemusic kuti wachuza yako ndibva ndatanga kuvabvita ndikuchuza dzema15 minutes ivo dzava nditi dzakangoreba 2 minutes zvikanzi she's cheating because iye song yavo yareba ma 11-12 minutes isi dzedu dzinongoita 2 minutes ikati ndodzekwedi idzi. Pane imwe yacho yakareba anonzi aniko ye25 minutes. here ndiya Dr. Love ndo vanoiwanzoita zvozvo First anonzi aniko anoita maremix emalyrics ema-artists yekuti anzi ndakada kuna wamukanya vakati zvakati ndakaenda kuna uya zvakati 25 minutes. Vakakusvika kunotoni koiyaya inonzi haiwaiwa jojo soro chino jojo yenzani guys chizasikumbura haisiwa mixer haisi yebotere kwakaindovu vaiva vadhafu vakaimba so Mr. Bulk yainzi chii yainzi vefloti betsereo Mr. Bulk mujinga regoro angari iye nani nachiyango which chiyango chero kuti kazokuti chimba dzanatula bhechuludo unoita sei pakadai unozaniwa matauro apo izo mujinga regomo Mr. Bulk panoda kutosvika kumsango ponmara muromo savanamakai sabuku msambo ponmara muromo savanamakai sabuku msambo ponmara zamuromo savanamakai ndeipenda budisa kana right mujinga regomo gomo waitei mujinga regomo yapamana unenge ida kutoidownloada mangwana ndaona ndishungu dzekuzonzwa ndichifamba mujinga regomo waitei mujinga regomo nevakomana aiwa ngozi mujinga regomo Mr. Bulk Mr. Bulk vamwana ndiri vanhu vaiimba mhani zvainakisa iuyo apa akapfeka yekera iyo nemabheri bottom avo matrouse ndofunga paitokwana 15 vainakidza gombo revazigona njingo regomo
wake mujinga mekomana vasikono. Asoko muripo, asoko pinda inbox. Maimbirwa song yenyu mamuripi. Asoko vauya vanga varipi vanzwa song yavo here. abaikotambisa chinguro chimwe maidei aitambisa makumbo anga asika movie aingotambisa maoko nemuchiuno murabudeka maidei uyo maidei iwe kwekuti Ruben unoiziva here Maya? Ruben Barwe inonzi aiwa inonzi rubiwe Rubena maiwe Rubena masongo ekubhora iwe unozoimba isirizvo pano Rubena mai Rubi maichinja masongs evanhu munoisawo zvenyu haunyari masongs ekubhora ndandambozairi song ngemunhu aiwa yetoita paredio kujiti kufonda amobvunzawo malyrics aiimbwa before uri ngozi maidei makambomanzwa ini ndinotanga kuti aunyasomateerera ini mambomaziva anongotanga nekorasi anotanga nekorasi ko vasikana ndinongoimba stem zvinoitwa nevasikana sheroka maimbiro avaiita wani exactly vanhu vakazara nemaauto nemaekireko zvinezvi vazvainakidza zvazvo asi ndofunga madeu yaitova slay queen kare kwachona handiti ndangade ari maslay queen izvozvo zvachoona speciality yakaitwa muvhidhiyo ka is too much aipfeka mabhato mwasingapfeke aipfeka chijipisa mwasingapfeke zvinhu zvondibhowa zviyenyu zvokuti nekuti ndiwe leader vamwe ngavapfeke yellow vese iwe ndiwe unopfeka yellow and black kungoti uonekwa manje vakatopfeka zviri nanizve iye anenge akapfeka vamwe vasina kusarira nengozi haiwa iwe unengozi iwe apo ona vari kutuka jaivi hamai uzodikaniwe ya ndaona masongs ekuridza kandana baba vangu uchivadzoresa ndangariro aiva masongs akudhara manena mudhara kuti kuti mafesi checho kuti wakunzwisa masongi iwaya zvikunakidza iti taura imwe maendere brothers kana uri upenyu hwepanyika pano kune vane njere totopira kuna Mwari mararamiro acho ava kutiritsa kusateerera ndondoadzekarilakidzana mujinga regomwezi ndani nangu mwana ndiregera ndaimboifarira songyo ndichibva kusvondo uchiimanikidza kuihwa neimwe yavamanyeriko yekuti makadiniko kudiudza kuti kunopiwa makomborero takakudza ukara unazaya mna ndikudzei zvimwe zvinhu zvatakazokura tichivenga it was because taizvitereswa by force unoziva here by force muchibva kutechi ndo dzavainenge vachitidzama kusena paredhiyo iyoyo unotoikira
Elena Jitembo ndiye anonakidza guys but masong ake ndinenge namakanga amangu. Inini kune munhu wandakatenda Ana akaenda Sharai. bhokozo kuterereswa Badura. paidhinya anonzi Fredi Gwala. Amadzamala apo vashetuka what Neka hits. amadhamala inini vanhu vandinozoti even maybe dai ndakazovateerera ndakura ndaigona kuvafarira pane song yamaitaramba yavaiimba but yenge iri slow mai vangu vanga vane makaseti ose amaitaramba ese zvawo edhitarambasi ende vaimaridza ipapo unenge wakatyora chiti gaimbotsvaga chifilimu chekuona ndo pavairidza full blast makaseti avo zvaizobhoa because vaikumanikidza saka ini zvandaizoita pavanenge vasipo pepe ndaisara ndichibvisa ndoisa kana kuti majesu then imwe ona it's not because wanga usingafariri kunga nekuti vaikumanikidza kuimbwa song iyoyo zvaizobhoa manje. You remember tauya naye nemagumbeze murora tauya naye murora tauya naye nemagumbeze. Apa Mia unozoti ndatofunga something zvakazoitika nenyaya dzemasong iyoyo makaseti aiva munomu rimwe andinoziva kaseti raizo makaseti evanhu unopindura uchiti ndakaisa kuibvisa here kuti chikiitika the favorite yakaruma chitambo chikadai emi haindeyo nemadhirama apapa kaseti yange isingabudi muredhiyo yavo. That radio was very special. yaisabuda yaibva yahuka mukati muya yaida kuti ukatanga yakujamba jamba ubva watojamba kunoita sekunoburitsa wotora peni yakadhadhanuka irimo. Ini zvandakangoita ndakangodzima redhiyo ndadzima redhiyo kare kwaiva nezvidhoirika ndokubva ndaisofa zvakare nedhoiri ndokutsvaga kuti ndingati ndaenda kumaek ko ndaita sei maexercises nekuti ndairoverwa kaseti iyoyo. Saka pane zvavaizoita kudaiwo nepeni kudaiwo soo dai kuti idzokere panzvimbo. Ndikunyepere guys ka vabereki vedu vaimbotipa peni baifosi usikana waiteerera waitoiteerera ende ukada kuibvisa udza ndiwe wakaitenga redhiyo yacho wakaitenga pedza zvavo unedhisezuwu mumba mani. then zvakazoitika kamfesi kandaimhanya nako kuhigh school akatomboya ukamuona imi then aifarira mamwe masong. There's this other type yemusic yaifarira but yaiva yechirungu ametoenzi kwama 2000 guys pane yaizoridzwa kuhoso o yainakidzwa so inonzi chimusic iyoyo iyo ndo yairidzwa kumapati kwaiendwa Friday night. not go Karanzi nati go. Nati go. Nati is in NUT. A. The E and the O. Nati O. Go. Oh. Nati pana nati boy dance mati mbunzwe. I what nati. Zvakazoitika ndawanikwa ndichinzwa izvozvo. Haisi Duale here maikire. Aiwa asi kubuda. Nati go yacho asi kubuda sei. Ita NUT I. N. Then ungoti go. Inobuda. Ndakora kesi. Ndaiwana kesi ndafara. Mboni.
vasikana vana vakaenda kumaboarding vaifara dhanso amense nekanziserani nogeye tempted to touch ndiyo uri kuimba shero yeah mina ndichikuudzai zvakabva zvaitika ndezvekuti zvakabva zvaitika manje zvakabva zvaitika manje umfesi akandipa kaseti zvine masongs akanyatsorongwa ainakidza guys papasanga yeshona like papa nengori nemauyiwa anga akandisira pakaseti ndataimira mamapo akati ndimia Maya, is it Mia or Maya? How do you pronounce it? ndati mbona una Mia tu Maya. abva adona ndobva ndataimira kuti vadi vanenge vaenda kuchina ndaiziva kuti vanonoka kudzoka ndokudi paya vandaisa kaseti yangu kaseti ndakasvika pakuiziva yese nekuti ndaibira kunzwa masongs kweni redhiyo ndaiwanepi ndichibira ndichinzwa masongs angu kusvika ndamapedza ese saka mwe musi I think ndakakanganwa kaseti yaya iri pari mudhivhaidha mopazama ari mudhivhaidha ikara anenge ari pekuti panogara paredhiyo ka nechimwe chigara makaseti saka kaseti iyi handida kuidzisa muchiyekera baiwa takaita kunge chigaba so hanimene zvachaa chakangoita ichocho chaigara makaseti ese indokubva ndakurumidza kuibvisa ndichiti mai vakuuya ndobva ndadii ndadzosera yawo iyi yamaicharamba mukati ini ndokubvisa yangu ndokukanganwa kuibvisa ndofunga vaiona pepe vakashaya kuti undibvunza sei vada kutanga kuita conversation ndakavarambira ndikati haisi yangu kaseti iyoka ndakaichengeta for a very long time but ndizozuti yakazongodisappear here pakaekera ndaigara ndichinzwa ende ndaizoti vakaenda kutown ndo zvandaisona ndichiita kusvika vazondibatikidza futi another day ndichinzwa zvikanzi player hako timbonzwawo masongs acho nitimbonzwa kuti anodisise ndakaiplaya kaseti iyoyo kusvika yapera yese vati ndakumanzwa masongs vaidai here mandikuze trick yandaita shero kana kuti maparents anzwa your selection of music unoti enda wanzoitawo nesunday ndomuka makuseni because hatakakura tiri boys ndaiclean up day nichiplaya music yangu. They will never come out of the bedroom to complain because vari kuona ndichiita basa saka hapana zvavaita vaingokusiya wakadaro bedroom here waitongoterera imomomo bedroom angu ndiriva kuti ndaita kanini zvandaita ndaenda kiri muliving room handi Zimbabwe half of the time even plan inenge yaextendwa main bedroom iri kubuda chipinda muliving room saka unotanga kucleana muliving room imomo uchiplaya music yako saka narodza macheya ari kucleana havambofi vakabuda vachiti bvisa music yako because vari kukona uchiita basa ndo zvandaita until they got used to that. manje isusu manje takapedzera taakunzi mota hainetiwo kaseti iyoyo wese of wetu ukazomboita mistake yekuti kaseti yorumwa neredhiyo shesha ndipanipaimborumwa so vaibva vati ndakamukudza nezuro kuti manyanya kungoramba ende paripopo kuti unenge uine song one yaunenge uchidaka obva waburitsawo riwainda nepeni zvanzi ndakakudzai apa unyatsofunga kuti makatiudza kuti vaibva vatoti izvo ndoda kunzwawo zviziviso zverufu nenyuzi chimbobvisai zvemakaseti enyu hanzi nditi kaseti inongoramba iripo zveredhiyo hazvitimiriri ende zvazvaiita waitotangopedza kudzwa kunzi taneta nayo ichadambuka yaibva yadambuka yairumwa yarumwa
zvinoita ukakansela treka mwana inobva yabiwa kana uchingokanzela insurance inobva waroverwa kana urovera. Makasetsi, but it was zvainakidza ndo zvemakasetsi. I remember pandakazoita kaseti ainzaniko munyaradzi munoda wafa. Zvikanzi ndo yega here yange iwo uri kuida ka zvobva zvanzi kondo yoga here wadini wamboridza dziya vaimboramba dziya ndodzedza kunzi kwadini wamboridzawo nhingi kuti iye koma akuvada futi nokuti ndaakuti tsikasikana munyaradzi munoda wafa. Very good. But also, I feel like that's the same thing right now. Brother yangu wash anofara macheso, anofara sungura zvisingaiti. Ukafamba naye undongoziva kuti munoti ege kamunisa naisa sungura mai mwana. Taenda kubva gaya kuti kubva kumasvingo kusvika tasvika mara tichingohwa chete 1%. Unogara pasi. Wakuifarira. Munochinjana kuti holiday last month ndasingamuzive nekuda kwauyu hanzi Chiko hanzaniko song yacho holiday yanofarira iyi ndakatozoguma ndakuimba ndakaimaka ndakaimaka song iyo takanzwiswa kusvika tati yes kusvika mati eke ainzaniko holiday aisiri yekuti aisi anoimba ine voice so ndiri nyoka menyu menyu boys rangu muri zananga menyu something like that. Lincoln are behind ari mubox mu comment section chi yangu vanhu tinotema waimba nhasi yatimweti ini ndofarira anonzi Delroy. But this guy anonzi Delroy, guys. Delroy anondiimbira zvandinofarira. Tipe one song yake yaunonyanyofarira tinzi. Ona vaigarisana kuregera pane inonzi kuregerera anoimba kuNash TV. Ona vaigara aiwa kuimba maimbira anoita haisiriyo. Ngotsvaga yekuti Delroy anonakidza. Kana mazoendawo kuNash kwacho momupinzi ndakurifrayai ane masongs akari kuNash. Referred by Shema. Yes. Toba topuwa discount yependere toitwa sei? Ndinenge ndataura asikana. Tisati ndambotenga kwenda ndizivi kuti kunoitwa sei. Links ndeipi? Uri mugomba here? Ndiri mugomba. Unotera type ipi ya music? Usina gomoresa umunhu naibve flow. Iyo kunosani zvakudhara kuti ari kurwara. Unongomuti ndeipi wakawasira sei? Akatoguta nendeipi. Kaona bhunu rabata bhunu rinotopakurira fevha. Fevha rikati kwaro Chipo mumhoresawo ndozvinoitwa. Yesu Lincoln. Maswera sei? Taswera waswera sei zvako Lincoln? Hanzi wakaguta nemandeipi? Ndiana dauro. Kana wanga usina hako kuzvinzwa rega tichitongonyarara. Pedza nyaya yako zvakanaka nayo. Ugoti ndinokurova. Ndiri type kurova nemandeipi aufunga kuti tese takaguta naye. Because amutaure nevanhu saka muzika mhoro isu taisese zviro zvinochinja kapa munogona kutanga nhasi ndotanga ndirini. Zvozobuda muweti. Andri bo maskora sei? Tiri ngososo. Tiri wero. Tiri kuona yamunzwana nenokurara inda. Ndimari kutofamba so.
Lincoln, zvinongotaura kuti nesed life handi. Yeah. Zvitaurire wega the flow. Zvitaurire wega. Usatibata sina life isiri kufamba. Aiwa, zvitaurire wega. Itandi. Inini hangu handina set life. I like making ndichinwa tea yangu ndichibika tea zvangu ndichitandara. Tea inonaka kama kawanda saka takawanda takadai. Zvainge bhowa seti kaenda kumusha munhu wese apfuura zvonzi gadzika ipoto pamotasikana uchingopedza usatosoma plespoya mumwe gadzika ipoto pamotasikana ndakatuka vanhu ndikakura nechemumwoyo. Inini hangu kutora mandikudze is the same thing wati waiunyatsoya time yekuti maendeswa kumunda wakafizwa kuti at least ndakunodya kudheni panongoya 2 3 vanenge vari varume vakuru kunzi tyaine vapfana vaikuroverai tii nechimwe musina kana kubata kana 1 what does you discover vanhu vanongoyaedita ende ipapa unganhunge madhara sataku manje nini pandakatanga kuenda kumushaka ndobva tabika mhenu kwaibikwa chaiswa flour chimodo anyway I later on discovered chimodo but chainaka manje chaindinakira inini kupfuura chingwa saka ndaitokumbira ichocho saka ndochataibikirwa ichocho manje rimwe day takutomwa tii kwakusvika dzimwe vakadzi vaviri zvikanzitora makapu apa vamwe vana vamai guru vanga vatodya kwasara changu namama. I think ani mafomu aikurumidza kupedza kuvhara saka ndopana ndaenderawo musha ipapo manje iwe unenge wavhara kaizva izvechienda kuchikoro vanenge vasati vavhara saka mama ngosara kachangu namama zvikanzitora makapu takutotora saka vakavaedza vakati aiwa ndobva vavaedza ndobva vati aiwa zvikanzi ndikati mama vati havadi ndikati kweme muri kuramba muchibatikidza vanhu vaichengera chingwa aiwa iwe ukaedza munhu shero wamuedza kawana akati hadi ucharamba uchimuedzerei handati hadi saka ndakati kuna mama ndati vati havadi ndakanobikiswa fat kuku I used to hate those things ndakanobikiswa fat kuku ndichichema apa nzara unonoribika ndakabva ndatoudza ndikati inini mukaona maedza munhu chingomuedzai kawani akati haadi haasi kuda saka munorambire muchimumanikidza kanzi ndo zvinoitwa vanenge vachinyara ende vakadzi utuna vakutogara vakutomwa vakunditi zvako watonzi dya fat kuku ndakangova paziso rere kuti ine handidi fat kuku ndoda zvamuri kudya izvozvo plus ndine nzara katabva kumunda hazina princess ed please unobaya linki iri ndoro unobaya guys ndotozvifunga kuti nauti munani kwesu March April ndo pari kuexpire chilingi changu guys April pari kuitikei uchino expire ndakabhadhara 265 ye 1 year $2.65 $265 chichiri kuexpire guys mungangogara muyekera ndakabhadhara mungangogara mubhokisi naimanjenjenje I paid taikuti zvepatiri kushandisa intaneti nezviso zvedu wakati unoshandisa fochi no ndiri kuti this thing chatiri kushandisa right now chinonzi StreamYard ndo chandakabhadhara ndozvisa kuti handi chinokubvunza kuti uchashandisa fochi here for commercial or for personal mistake ndakaita nemistake ndaida kubhadhara che 1 month paipa tatiri kulockdown tiri kuthailand ndichibwekana ndakuti sekarega nditesei nditanga nguita zvemalife ndichitaura nevanhu nyaya ndova ndabaya by mistake pakanzi tichitaura kuti tinoda kubhadhara zvechii ndikabhadhara 1 year saka dzaflow ukabhadhara andinobhadhara ndozvandida kunzwisa kuti I remember kune handiti unotanga kune free trial kaye inonzi free trial then ino expire ndongochinja after how long
Nongochinja email haisi address. 100 andichazive but inini after madays andakapuwa ndakanga ndazobhadhara. Sando dzako the floor wanzwa here plan unongochinja email unogara Ndozvati. Yeah, unongochinja email, then you switch off your router, kupa new IP address, that's it, you're done. Ndozochinja email sei hazviite manje ndochinja sei yangu inolinga neyangu yepayoutube ndozodi inotamba nevakomana vaiti. iwe the flow ndikuti yangu I cannot do that nyangu zvapo because yangu inolinga neyoutube. Yeah, I get what you're saying, I know. Saka Saka unotanga kutsvaga 1 viewer 2 viewer 3 masubscribers. ndichifire I would rather pay futi kana zvanetsa. Takunzwayo. Zvangu kudhara mumaforamu vaidzingwa muforamu wobhani wobva wadzoka neimwe vanhu vaitamburawo waikigwa out kamuforamu. Handikuziva kudhara even before ane high five most people kaita maforamu. Saka waitwa bhandi ka kuti ndinoda kudzoka futi ungosvika wocreate a new address wobva waswitcha off your router yokupa another new address because yanenge kubhana neemail neip address ubva wadzoka again. Waitambura waiona kuti haichaita kusikadzwa nakura. Manje ndinotaura zveform 2 kuenda kuholiday wakanyora JC kayo. What? Wangaiti zvokuenda kumusha paholiday form 2 that means wakanyora JC. Eka. Oh, so anoite chitupa chezenyika yo. Ayachirata chikadonha chinoringwenje. Watochiona chiripo. Iko kwane zveplastic my friend, hakusina zvezvi. Yachachisikazvi. I mean, how true was it? No. Yes, sure. Don't experiment it online, please. Hanzi huya utione chiripo. Wazvinzwa here ngesvika here shoko iroro? Nani? Hanzi huya kupi? Angafrize ende shema baina unofana kutozoka ufana ungorasa muromo. Nezuva akazvita ukafriza. Chero rikadhumuke munhu kaika. Wanga asina kufriza. Akasina but zvasina kumeka sense, zvazomeka sense. Zvazomeka sense. Ukarashira tasa mudenga adaiso masaka uzati pane nyaya. Ndozvazvaitiwa. Ataura something chaataura akasakabva atarisa atarisa mudenga unyepedzera kufriza unyari. Adzoka ngariwa in the statement too. Kuti watokanganwa zvawangataura. Handizivi. Semano kusiya uchiita punishment. Zimbabwe kunoitwa news nema 3 languages, vataura neshona achitaura neEnglish. Yezoinawo zichitaurwa naSharon Bajera. Mira, you are the flow. Did you hear the message? Manjenjenje said, come and see or come and watch the ID, the metal IT. It will say ngengere. Kumanguva. Oh, that's Nenjevele. The flow. Uti umanjenjende uti. Loko uyalapha nge umnyawo wami. I'm failing to kill. So like kumba kwa munhu kunozichi kumba kwangu nendebele. Yes, the flow. Hamba endlini yamanjenjenje ubona metal istupa.
All right, Cheryl, it's a harm. Ozati isithupha chiguno ichi. I thought you just substitute for IT, Cheryl. I didn't. Nonzi isithupha. So that's the same thing. Yeah, but 6 represents isithupha. And this thumbnail represents isithupha. So it's the same thing, but it depends on how you pronounce the word and it. How you put it across in a statement. Stupa. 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 ISITHUPHA. Guys, ndakundibuzorora 3 hours dzakwana ndipa live. Bye bye. Ndakungokata. Zvanziko tiri kusvika makuoneka kwakanaka. Hours shamwari mangwana ndamuka kainoksi. Bye bye. Mbokusiya Chipo ende handisi kuona vanhu seri. Yeah. Hai. Siya enda Saka handivaoni vada kupinda pana ndakuenda. Bye bye.